ndavhiwa nespeaker yangu iyi yati mfimfi ndaichida kushotesa kusvikira mwanyatsokunzwa kuti shoto eke because hativhundiswe neangry face and hatakana basa nawo hatigre maangry face ndaida kutomboridza imwe chitu ndichiboka matogona zvakare iwo chibo kusvika watidza to mind your own hokoso, to mind your own hokoso, right? Guys, nyaya makamamirira, right? Mukada kufarisa muchikomenda sina basa amenei regai ndigarenda kupaichi warning amenei mukada kufarisa saka ini guys nyaya takamirira regai tidi tiunze kola wedu pano, right? Farisa henyu angry face. Hello. Hello, my name is Masquera say. Darling, can you put follow? Masquera says smelly. Masquera say the moment that people have been waiting for is now here. Can you talk by the phone yanga? So that she protect him. The guy Mina in Bijana Nimbo shot his angry face with you. Straight gondo. Right. Saka Tawia Nyaya Makataura Nesuria. Tatia to Sakuti. Shriku Famba say, Shriku Chicha Tika, Shakatanga say, and the Shriku Famba say, to the audience of the soul because he saw that doubting Thomas not in the town. Ndachiti nyaya yedu iya yasuro iya sokutara kwataita kuti tichakontinya nayo tinyatsonzwisa kuti zvakatanga sei zviri kufamba sei ende chii zviri kuitika muteritori menyu makamira sei tinyatsonzwa. Hambusi kuninzwa makunzwa. Just 1 minute, sis Melly. All right. Yeah. Makunzwa. Ndakukunzwa mushe right tachitika nyaya tatakamirira yasvika ka timbonzwawo kuti ku territory kwenyu zvakatanga sei plus muno operator sei plus zviye zvinenge zvichitika ku kingdom timbonyatsonzwawo from the horse's mouth first hand information taneta nema second hand kungogesa SIS MELLY aisi kingdom aisi chi inauye kuti ndakaberekwa ndakadaro 5 years ndakagara na tete. All right. Ndakakura na tete all right. Okay, hello. Hello, tukunzwa. Yeah, ndakakura na tete saka kukura kwandakaita takakura tichiroya. Okay. Mune 5 years. Ndakatanga kuzozviremember kuti pataibuda paipai I think tairoya even nanhasi ndichiri kuroya. Saka muzivi kuti zvakatanga sei? Matangiro zvakaita anti ndaitanga kuti ndiri kurota chibuda chizina tete handei ndokubuda toenda kusakura minda yevanhu ndaisakura zvekuti ndimwe ndaita madzikira ndichiramba ndimwe taibuda tonzi handei kana tinochera but lero taichitange bambaira muhombe bambaira mwato zvinototyisa saka taibuda toenda kana taigona kusangana pane imwe nzvimbo yekuti toita matare edu but nachiri mwana mudiki then ndodzoka but nandichiri mudiki ipapo but pandakazonyatsoziva kuti vakatanga iri shave iri ishave kwete rekuromba harisi rekuromba iri nderedzinza okay rekuti
iyoyo kuti ugone ndatenderera ndaneta izvozvi kuti ndizvifumure right now kuda kubatsirwa makana muroi akuda hanzi kuzarira pavanhu kuti nditandirwe yes ndakuda kuchibatsirwa because ndaneta nekuroya ndauraya vanhu vakati wandei varume nezvese saka zvinhu zvandakatanga kuona ndazoti kurei manje ndakuya kuziva ndichiona inga ndinotobuda dzimwe nguva ndabuda panze totoenda kumakuva munhu akashaya paipaye ende zvatinoita kuvaroi kuti tinotozivana zvinotozivana zvokuti unotozivana unoita kamuka feeling kekuti akunge magnet kana mubhazi unotoziva kana kuti ukaenda dzinamo kumakereke mukama mushamwari chaipo kana kuti watsvaga nzvimbo yekugara unotokonekta munotozivana pane kamuka feeling kaunoita ikako saka ndakura ndati ndarorwa tete vangu ndofunga mukona nyika yandiri ndiri kueurope ndiri kuaustralia saka zvandakazoita manje ipapo ndezvekuti ndakazositanga kuti apa ndakuroya apa ndabatwa chechi ndabatwa kuchechi but ndaizviziva but ndichiri mudiki ndaingofunga kuti zvinhu zvandakakura zvirimo zvokuti zvouroi zvanga zvirimo ende zvitori dzinzo zvokuti tete vangu munhu angaipinda chechi machechi aya imwe yayo saka aipinda machechi saka taitika takuenda kumotso kwekuya kumisangano vaibatwa ende zvanga zvisiri kana problem ende vanhu vaitoziva kuti apa noroya ende kana uchigara nemuroyo wokugara nembavha smeve rokugara nembavha rokugara nemunhu ameno saka mukukura mandakazoita manje first marriage yangu ndakarohwa iyoyi mukereke chechi ekunozarai pasina ramubhadharo iyi yandeipindei aiwa tanga takawanda varoyi tanga takawanda zvisingaite mumakereke handichaitaura nezita tanga takawanda saka taiti kana vazuva remoto kana zuva rokunzi pupurai benzi varoi chimboendai pasaidhi apa tanga takawanda taitozivana saka murume wangu wekutanga ndichiroya kudaro maroya angu ndofunga handizive kuti munogona kundibvunza kuti munoda feel free because nhasi zviri kufumuka pano nhasi uroyi hwangu because huri kupera because ndakanamata machechi hakuna kwandisina kuenda nokuti handina kuhubata handina kushereketa tete vangu vanga singarombe handina kuona chikwapo kuna tete vangu but tanga taingori varoi tingori muroi chaiye anotoroya zvokuti zvine style zvokuti kana kuchechi kwandakazochinja nyika ndakunoku ndinoenda muchechi ndikakuparidzira ndikatopedza but manheru ndakutonoroya saka ndokuona muri kunyika iri kure iko kunze kwamuri kuchandoko saka kuchandoko munenge muchienda kunoroyani kuchandoko aiwa zvazvinoita dhimoni iri harina mugoni izvozvi mungagona kunditengera kana ndege but manheru ndinokurayirei mwana wenyu mungagone kundifadza sere kana makandipa mari because ndo zvandinoda kuramba nhasi uno saka vanhu vese vamaiti mama muchiti makaurayawo savava ndevekukamai kana kuti vanhu onje uno ndakatsonga kuti ndipfudze pachokwadi vamwe ava taizongoshiyana nyama ndakatanga kuuraya murume wangu wecheche ndeipindei because taibvumi tibva tadzingwa ndobva mumusha futi maita nhamo
taura vamwe vanhu taita takawanda tatakabata kana varume vakadzi vana vadiki zvinotyisa but nhasi ndiri kuzviramba nhasi ndikuda kutsvaga kuti sisimeli mundibatsire because zvinhu zvinonyadzisa kumhuri zvinhu zvinondinyadzisa muupenyu hwangu zvinhu zvinonditenderedza futi brain zvinotobvita kunge munhu ari kurwara zvichiti asi handina kuzvida. Saka okay, saka imimi muri kuti vatete venyava vakakudzidzisei vakutemera nyora idzi vari kupi? Vapenyu? Vari kukumba Zimbabwe. Vapenyu. Saka vakura vakura tete ende ndaneta nekukweshwa nyora chidzine vanhu vanoti vanogona vanhu vanoti havagoni vanhu vanoti chii but ndakweshwa nyora ndaneta but hazvisi kupera. Saka vatete ava vachiri kungoroyana nhasiwo? Tichingoroya tese. Saka munosangana sei imi muri kwamuri kukoko ivo vari kuZimbabwe? Tinosangana in spiritual. Saka munogona kutobva kwamuri muchienda kuZimbabwe muchidzokera kwenyu? Moshandisei kana muchifamba usiku? Zvakasiyana. Ndogona kushandisa kana rusero, ndogona kushandisa zvakawanda. Tinogona kushandisa kana mumwe tinogona kuti iri izete iri tikasvika pakango pamadho akango asina kusimba paipai. Tinogona kushandisa munhu angori weak yokuti tinongomubereka tomuberekesa tobhururuka toenda naye. Makufiro unonzwa munhu achiti mashoulders angu akurwadza ndakaneta. Even kurima vanorima zvokuti iwo tete vanenge vachirimiswa nevanhu. Saka pamunozobuda usiku imi muchienda murume anenge achiita panosarani anenge achiti maindepi? Uyu wandinaye namutadza uyu because ndiwe ganda jena vamwe vese ndakadya ndiwe ganda jena ndoreva ndachitaura papaya ndataura masikati muchiti musataure nechirungu. Ava ndive ganda jena ine ndikutomudzira zvokuti ndikamutarisa hazvisi kupinda. Saka kana muchiinda anosara akavata nani? Neduri. Momusira maisa duri? Saka duri racho rinenge richiita kunge munhu? Rinenge richiita kunge munhu here? Rinoita kunge munhu. Okay. Saka mati munoenda kumakuva musika ikoko munoenda kumakuva evanhu kukoko kwamuruko? Inyama. Saka dzotesa zvakafanana nyama yevarungu yevanhu vatema nenyama yevarungu? Yevarungu inoita kakuita kunge poku hainyatsonaka. Sasi kandodza mutorera manhadzo kwenyu kuno ndo vakazara ikoko? But ndinozotora nyama dzekumba dzinge tete vanombondigira nyama nasisi vangu muroi mukuru nehanzvadzi yangu. Izvo nevarume futi? Saka izvozvi mave kumakore mangani G30 G40 muri kuchii? Aiwa ndine 35 ndichiri kuroya but handichada. Ko zvino manje kana makuti hamuchadi mimi zvinobudika here easy just like that? Ndafunga kuzvifumura ndosaka ndiri kuzvifumura kana muda kuti munditore vhidhiyo yacho nefesi yangu munonditora monditaurira kuti muroyi uyu handichazvida nokuti ndakazvipiwa ndisingazivi ndiri mwana mudiki. Handichada ndakatemerwa uroyi nedzinza navatete ndikatemerwa uroyi kudzinza kwedu kuno uroyi kunoroyiwa. Saka zvakangofanira kuti kudzinza kunorimwa ikwendi kokuroya chete. Sisi vangu vanoroya, bhudhu vangu vanoroya, munhu wese anoroya. Saka namasvika kumakuva muchida zvenyama dzevanhu papaya munovhura sei? Tinongorova guva. Munorova guva? Munorova guva nei? Tinowanika muti but muti wacho handigoni kutaurira because ndoita punishment.
izvozvi pandakambotaura nebebe ndakatorwara zvisingaitiki. Tinongorova guva, so tinotoziva kuti apa pafiwa iwe uchafa. Ende chimwe chinhu chiri kundirwadza chirikuti vana vangu vakapera tichivadya. Saka muna vana so? Handina kana mwana 1. Makadya vana vese? Aiwa ndakadya. Saka munofila sei izvozvi makadya vana kudai munonzwa sei? Kana rakandibata hapana chandinombofila. Ndinotofila zvinonakidza. Kana ndakabatwa naro hapana chinombondichinjira. Because ndokudepartment kwacho hapana chandinombotya. But kana zvapera manje handisisina vana, ndinozvara vana vamwe vanenge nditaura ndingati chiko vakaremara vanenge vakaremara. Mumwe wacho ndakatomuzvara ane helmet yekuvakisa iyeye zvine kusvika mashiripiti aya ekuti anzi afa vanongofa. Amwe wacho ndinodyira mudumbu. Hanzi ikola akanaka here? Akanaka zvekuti masikati atombonditi masikati anditi hold on manini masikati anditi kana muchida ndikureva imimi ndikudza vanhu anditi torai video kana muchida nditorei video munanike kana muchida mutinanike andichadi ambozvitaura masikati ndikati aiwa ina nditore vanhu chi video iwo kana uchida andika unozongondipa video yako wega handisi mazviona. Atodaro masikati matanishora yekuti tichiri kufamba tose here nhasi manheru and atotaura the same thing zvakutaura pano. Chokwadi tisimeri ndakanaka ndiri munhu anosveta varume futi nedhimoni rangu iri. Pane picture yenyu imwe yamakanga mazoibvisa makanga makaisa paprofile penyu nezuro mazoibvisa. Even isendei kana nda kusenda kana kudini nhasi dhimoni riri kupera nezita raJesu. Nhasi pano ndepandichapa nhasi pano tisimeri ndati ndinoroya kwete zvekuroya zvezvekuti vanofungidzirwa aiwa ndinotoroya uyu mandiredza kumudya uyu. Because picture yenyu yazuro yaya yakandinetsa mamiriro amanga makaita ndosaka pamakafananidzo ndakati muchembereka ndakati pamwe kuda muri munhu ari mumvura akamirira kudii but pamakazotaura neni paya ndakati pari kufamba sei kwapa zviri kumbonyatsofamba sei? Aiwa hapana zvavo zvakaipa sisineri but handiri kuda kuti ndifumurwe kuti ndinamatirwe kana muchiziva vanonamata I don't mind kune vanhu because kwandakaenda vakatadza because ndikakurakidzai mapictures emusana ndaparwa nyora dzehuroyi. Ndinotoroya zvekuti kana munhu asingazive n'anga muprofita asingazive andoziva kuti iri muroyi uyu. Ende kuchechi ndinoenda ndakazochinja zvangu ndaya kuno kubva ndakuenda mumachechi. Oh my god ndinoenda ndichitoronamata but kana ndakutagita pakaoma pakaipa chaiko. Saka izvozvo zvamauya manje mukataura kudai so nhasi vanatiti munozovata usiku zvakanaka ina natete venyu apa? Ndinobhilivha kuti handitazvida nokuti handina kubvira ndazvida handina kuenda regai ndikutaurirei sisimeri handina kunozvitsvaga kune dzimwe nyika handiri kumeshera dzimwe nyika dzinonzi dzinoita zvezvikwambo handina kuzvimenshena handina kuzvitsvaga ndakazvarwa zvirimo saka ndatira kunamata ndinotombotsanya mufunge. Saka chinotombotsanya chazoita kuti mimi mufunge kuti mukafumura zvinobva chii? Andichada zvokuroya ndaneta. Saka zvinomi kana muchinge marega zvokuroya ko muningina asisi venyu ava vane hanzvadzi yenyu? Zviri ndezvake inini pachangu handichazvida because handina kuona kuti pane zvazvinondipa. Yes, I'm okay
What's uroi wangu teura zvokuti ndinoti uroi huri ndingauti uri natural. Wokupiwa muri mwana mudiki wokutemerwa. Wokupiwa zvokuti SIS MELLY zvinondirwadza handigoni kutemva handichada kana pana anokwanisa mavese ekuSIS MELLY diary. Please help me, handichada aneta. Energy varume 7 vandakauraya because toita majangano. Uyu ndo wandasarwa naye, handina kana mwana. Hello? Hello? Hello, ndikuzwa. Handina mwana, pandiri ndatochembekera handina mwana. Chibereko chakabva chasungwa neuroi. Handisina chandinoita chekuti handitara uroi is out of fashion and hazvina zviri kundipa and handitazvida. Ndofunga kuna amai vangu kwavari muGuwa, I think vakatondivhenekera kuti ndo vari kutondivhikira kuti kwete handichada. Saka nyama dzamaibika dzamaidla idzi munobika here kuti maingola zvakadaro? Aiwa tibike tinotosheyana, mumwe anotodya chidya, mumwe achidya musoro, mumwe achidya ropa saka hatibike nyama isu. Munoshanda here kwamuri kunyika kwamuri? Moenda kubasa? Mati? Moenda kubasa here kunyika kwamuri? Saka kana mabva kwamunenge kumabasa enyu kwamunenge mabva kunoita zvamunoita munotouya makufemi nepower rekuenda kuenda kubasa? Ndotoroya futi vanhu vekubasa kwacho kana vandimaka. Alright. Regai ndiiti vanhu vafone apa pavambomubvunza vanda kubvunza muchivatsanangurira. As much as we can take this and do as a joke guys, zvinogona kuve haisi handifungi kuti ingave joke yekuti munhu anotaura chichema obva ati handichazvidi toti ijoke nyaya dzakadai dziriko endai kuYouTube uko. Joke yekuti ndine uroi ndichishambadza picture ndichioneka it's a joke. No, ndikungoitira hangu kune munoziva kune vamwe vanhu vanenge vasinganyatsozvibvuma vachingoti ndezvekunyemba nezvekudidi, saka ndinenge ndova ndichida kusamatiudze. But anyway guys, vane mubvunzo handika fonai mutaure naye mubvunze. Fonai mubvunzo, she's very free, she's going to answer all your questions. Anditika since ari kuti muri kufona ku-wrong number manje uyu Madhumbe ari kufona pa-wrong number. Pinaiwo number dzinofonwa nevanhu, musafoni pana kukola because ndiwa muri kuda kubvunzwa mubvunzo. Handitika fonai pa number, handiseri natipinirewo number exactly number iyo. Number yekufona iri pazasi apa. Saka wada kufona mofona ipapapo handitika then ton mobvunza mubvunzo achikupindurai zvamuri kuda kuti mudi mubvunze mupindurwe. Zvamuri kuda kuti mubvunze munotanzi varoi hakuna. Varoi vakauya pano futi vachitaura moti kunyepa, saka hamuchazivi kuti vanhu munoda chii. Because hakuna vanojoka nezvokubuda chitanzi ndinoroya guys, ndakazodai ndikazodai buritsai even picture dzangu musende moti kwanzi ijoko. Ndinganyebe kuti hanzi ndikuita joko rekuroya, ndingaita joko rekuti ndine mari kana kuti ndine business. Rekuroya ndikuda kutobatsirwa, ndikuda kubatsirwa nehama dzangu ibi, ndikuda kubatsirwa, handichada uroi. Regai tinzwe wekutanga ari kufona. Kola hello. Hello, SIS MELLY makadini. Ndiripo makadi yenyu. Tripe, ndinoda kubvunza kuna kola ava kuti pavanenda kunoroya pavanozotora munhu uya anenge ari wiki vanomutora sei? Tinongomutora nemumvuri wedu, tinoshandisa mishonga tinoshandisa. Besi pamunosara muchichema paipai, pamunosara muchichema muchiti mavhara coffin paipai. Isusu ndisi vanhu vetinochema stereki panamo. Ndisu vekutanga kutochema zvekutofenda, but pamunosara muchiti box takuviga mupfekeza masipoteta anotora kudhara. All right. Then I wanted to ask as well, pane pakabetwa na SIS MELLY diary Andikona kuansa nechirungu.
aiwa ndozviziva kuti pane veganda jena. It's okay. Pane live akamboitwa naSIS MELLY before pachitaurwa zvekuti kana uchida kudzinga pane vanhu vaipa vachiti unofanirwa kugeza neonion kuti muroi asvike kwauri anofa, kana kuti unokwanisa kugeza negarlic then ukageza negarlic ukashandisa garlic asvike. Zvinoshanda here? Unovhika sei kuti muroi asakubata asauye kwauri? Tine pamba wani patakasvika takatadza kupinda because kana tichipinda tinopinda tine musho tine gotsi but takatadza kupinda pamba ipapo panga pakaipa because ndati uyu uyu ndowekutemerwa hausi wekuti ndakaponda munhu, handina kuinzwai, handina kuponda munhu, handina kunotsvaga chikombo chekupfuma, handina kunotsvaga something. Ndowakutemerwa wedzinza. Ambuya angu vairoya, dzinza rangu rese rinoroya, tete ndibva vandipo muzukuru ndochipo ichi. Ini ndaifunga kuti chipo chakanaka. Alright, and ndiri kunzwisisa hangu zvamuri kutaura, but ndiri kuti kana usingadi kuroyiwa nemuroi kuti asasvike pauri, pakambotaurwa zvegarlic zvekuti unokwanisa kugeza negarlic kana kugeza neonion. Ora imimi pane munhu anenge akashandisa garlic nesalt munosvika here? Pamunoti hamusviki ndepakaita sei pamotidza kusvika? Pane patakatadza kusvika taiona pane dhemu remvura, taiona pane moto pachipisa, ndopatakatadza kuroya chete. Okay. Izvi zvemagarlic izvi hatizvizivi, ndokungotonamata Mwari muupenyu. But kana ndakunanga kuti ndiwe ndikukuendera ndiwe, uroyi hwangu hausi hwekuti wekutamba kwete wekuti ndikutsvaga kana mbiri, ndoda kutobviswa, handirape, handina problem. But kana ndatokunanga kuti nhasi tiri kuuya kumba kwako, kana usina kusimba nevadzimu vako hauna kusimba, tinopinda. Asi kuna vanhu vamakambotadza kuroya here? Okay, sei vanenge vakaita sei? Takaona pataienda, I think tanga tiri mana 10 because tinosangana nevanhu vakasiyana. Isusu manje uroyi hwedu tine mashamwari akawanda kukunda imimi vanhu vepamabhuku face up. Tinowirirana zvokuti tinokonektana zvisingaitei. Saka patakasvika ipapo hatina kupinda, takaona pane dhahwe inonzi chikumvura, pane dhemu pamusuwo. Alright, kona uchine mubvunza mumwe here titori vamwe vari kufona? Aiwa, ndisisina tore henyu vamwe. Alright, thank you very much. Right, regai tinzwa vamwe vari kufona kuti vari kuti chii. Regai timbunzwa. Saka zvokuti tonyeperana chiti kwai magarlic emuroi kunyeperana kauku vanhu vanongouya. Inini chandinoziva zinonguva kana ndada kuwe dzimai foni kona ndokudropai madhumbe feni ndokudropa. Bvisai mefoni iri kumasure, dzimai mefoni iri kumasure. Ukaya nefoni chunhu ndinokudonhedza pasi. Okay, ndadzima sisi ndadzima. Alright, chitaurai naye. SIS MELLY, ndoda kutaura nasister vari kutaura. Inini handidi kubvunza sister, handidi kubvunza, ndanzwisisa zvamataura, and chinenge chiri chinhu chamakagamuchidzwa muchikura musingazivi kuti chinorevei, iko zvino ndopamakuziva. Saka handidi kubvunza, ndinoda kungokutaurirai nokuti muri kuti maneta nenyaya iyi, maneta nokuva muroi, and ichokwadi kana munhu akutaura paruzhinji kuti aneta kuva muroi anenge achirevesa. Asi chandiri kukupai advice ndechekuti nyange imimi ukabva pamuri imimi usina kubva kumadziko kwawakatanga zvinonetsa. Okay, hanzi izvo kana imimi mukati mukuti maneta nezveuroyi mukati mubvise zviri kudzinza zvinonetsa, handizvo zvamataura? Handiti ivo vari kutaura kuti ndezvedzinza.
kwamuri kuti uroi huende, asi vakakugamuchidzai variko vachiri kushanda nahwo uroi. Kana imi mukahufumura kuti hukaenda, vanouya usiku vanokumutsai, vanoti chii chawakatiita, wakatifumurirei. Saka zvinoda kuti ivo vatange vagadzirirwa vedzinza, zvitange zvabva ikoko uroi, hukafa ikoko kwamuri hunotofawo automatically, nokuti ndo vakatanga nahwo, ndo kumadziko kwawo. Hamena kuti mandinzwa here ipapo? Ini ndiri kunzwisisa iyi. Ndo zvandati nditaure kuti nokuti hazvingashandi kuti ivo vohurasa. Ava vanouya vachiti ko chii chawatiita, ko watirasirei. Kona ngauraswa ndichada kona usati ngauraswa handichada kuroya. Exactly. Musakwidza inzwi kubatsirana, nosaka mauya pane vanhu kuti mubatsirwe. Kubatsirana munotoda kudzikurwa pateburuto yacho pazvakatangira, ndokuti hutoenda zvamuchose. Munogona kuurasa imimi kuti handichada kuroya because zvakafanira kuti ndoti tete handichada business vamakandipa shop yamakandipa. Kati baba ndati huroyo ndozinza mangu unanditsawasenezako nezita kwandinobva. Ko madi kutanga madla vatete ava kuti zvinyatsongopera automatically modla vatete vekupedzisira mungonodla ini vatete vekupedzisira. Nyanga vakadliwa, kune vanosara nawo, kune namba 2 yacho inawo, nyanga ivo vatete vakadliwa. Saka dai ivo vakadzikinurwa, uroi hubviswe pavari, hunogona pahwakaenda ikoko kumabranches hunozoperawo kana ivo vakatanga kubviswa uroi hwacho. Ndo zvatoziva, ndo zvatakakura tichiudzwawo. Saka hamenowo mazuva ano mwakungotota kungozvisiya uroi hwakaoma hungosizvenyu. Kona asiri muroi wangu here ndinge unorowewo futiwe ndatokonekta kwauri muri muroi. Pane munhu anyora komenti iyoyo ndandiri kuseka. Pane munhu ati kwai asi makonekta here. Asodeka regai kudaro shuwa. Pane munhu anyora komenti mucomment section umu kwai makonekta here. Kuti munoroya imi ndakuona izvangu munoroya but muchiri kuvanza dhimoni rinoda kufumugwa pane vanhu. Nhasi ndiri kufumura dhimoni rekuroya. Handichada kudya vanhu, handichada ndakuda upenyu hwakanaka. Vandakadya Mwari ngavandiregerere, handichada kuroya. Madhimbe uchipo here? Ani kadona. Igaiti nzira. Vari kungoya chiti kana vari kupeka ku-UK ndiani apa? Kola hello? Hello, how are you? Zvino moya nefoni ndiri kukota kuti kwai vanhu vari kupeka ku-UK. Uye bondo bedwe. Ndiri right hazvati muri sei? Tinofara isusu. Ndiri mabayo ini. Tatida kuti tibvunze. Bvunzai henyu. Warachi ndine mubvunzo yakati kuti andinoda kubvunza. Pane mubvunzo wamabvunza SIS MELLY pamati saka iko zvino muri kuchanduko munoroyani because kazhinji handitsi kana uri tingati tichitora uroi hwekumusha uya mupedza kuti tiri kunoroya vana nhingi pane magirachi. Saka apa muri kuchando kuna varungu, kwakazara varungu vanoteverera maZimbabwe here kana kuti munoroya kero navarungu. Manzwa here Kola? Mainini? Mati? Manzwa here mubvunzo wamabvunzwa? Hanzi kwamuri kokoko kuchando munenge muchiteverera here vanhu vechiZimbabwe muchiroya kana kuti munoteverera izvi machena ivava? Handiteverere kana muZimbabwe kana murungu kana ani but kana ndatibata ndinongoroya. Zvakafanira dhimoni rechihure, dhimoni rekuba unongoba. Nokuti isu chatoziva ndechekuti handiti varungu vanoroyeka here, varungu vanoroyeka here, nokuti handiti kunoimo kana muroya akasvika ndinotone varungu 4 vandinoroya navo.
zvatakakura tichihwa zvekuti kana munhu akasvika pamusha pomunhu vanodete mitupo yenyu yako kuti vapinde imi zvinoshanda kana kuti dai vanhema ndakutopupura ndine varungu 4 vanotoroya navo varungu vanotoroya Alright. Zvatinohwa kuti munotaura mitupo yavanhu kuti muwane access yekupinda mumba ichokwadi here? Kana uri hama tinotaura, kana usiri hama tinopinda, kana usina kusimba. Pane kumwe kusimba kwandiri kutaura ini kwekuti pane time yekuti kona yekuti ndangonzi ega ndichingoti ndichipupura panapa kuti ega ndikubviswa uroi. But pane time yekuti unofumura, unoteketera, unongopinda kana pasina kusimba. Alright, okay, handiri kukunzwai. Alright, then uroi hune boundary here kuti kwakati hamuzosviki kwazoita kure. Like for example, makazvarwa kuzimbabwe nokuzoenda kwamuri ikoko kumberi kwamakungwa. Munokwanisa kuuya muchiuroya munhu ari kuti aiwa, unakana boundary. Ndaitogara kuDubai ndaitoroya straight. Zvakafanana mukadzi kana murume anongohura ari kuitana ari kwese. Uroi nechihure nembavha zvakangofanana. saka munondodza kuti munokwanisa kubva kuUK kuzoroya munhu ari kuAfrica modzokera usiku ihwohwe. Aiwa, ndinotoroya because ndodzinza racho and handicharida because ndakaroya zvakakwana at my age handichada. Okay, alright. So zvatinohwa kuti muroi panoita grudge kuti azoroya munhu, panotanga manetsana kana kuti pane zvimwe zvaitika kwai chironda kwai chii mushonga ubati pasina chironda. Icho kuti kuri random muri kungoti munongotageta chirwa matageta zvine zvichida kuti mambotautsana here kana kuti muchiziva munhu kana kuti unogona kungoroya munhu wamangoda kana mumuwo zvinoita. According zvandinoroya nazvo handifungi kuti pane grudge. Dzimwe nguva ndinogona kungokuchiva kana kuchivira murume wako, dzimwe nguva ndinogona kuchiva kana property yako, dzimwe nguva ndinogona kungochiva kana vana vako, dzimwe nguva ndinogona kungokuchiva nongokuroya, kungochiva kwekuya, kungoti urichiva uroi. Alright, okay, saka handiti muchiroya munoshandisa mishonga, saka kuchandoku muri kuiwana kupi mishonga yachona nokugara kuti mondo rachona rigara zvakafanana kana n'anga dziri muno muchando dzinoshandisa mishonga nebute. Kana madzibaba vanoshandisa matombo, saka uroi hwangu hunongoshanda kwese. Okay, right. Saka alright, uroi hwekuroya usiku pane uroi hunosiyana here. Pane uroi hwekui munhu anonokugwadzoka unoitwa zvaanoitwa, ozoita hwekuti munopindira munhu mumba usiku mboita zvamunoita ari veiti pamubhedha pamugadzira. Uroi hwakasiyana. Hwandinawo ndewedzinza, ndinoroya masikati machena, ndinoroya ende ndinotoroya ende ndichatozvifumura panapa. Nditori muroi muhombe, ndinotoroya because ndakatozvipiwa ndichitoroya, nditori muzimuroi. Saka handizive kuti kana ndakuroya zvondifanisa sei, handisi kuziva, but ndiri muroi. Alright. Saka imwe information yekuzoti kana mune dhimoni racho hamusi kunyatsozvizwa kuti munohodii handiti ndopatira. Ndinotozoziva ndatodzoka kumba ndatoroya. Alright, kuti alright. Ma-victims enyu maona here kuti umwe mapedza naye pane zvamaitoziva kuti unotanga kugwara achidaidofa. Taitozositamupedzera, dzimwe nguva ndinomupa kensa, dzimwe nguva ndinomupa rombe, dzimwe nguva anoita accident. Saka ndisukula ndikurayisa vanhu vakawanda neuroi. Handisi n'anga, handisi muprofita, but ndiri muroi. Pane wamakamboroya here mukagohwa tsitsi mamuroya kuti ndinokonzwa tsitsi
tisingazivi takine imwe mibvunzo yatatisingazivi handisikuti ndiri muroyi ane experience but ndinoda kuti ndibviswe chindibvisai ini muri kundibvisa kuti ndirambe ndichiroya ndibvisei uroyi uyu wandafumura handisi kuti rambai muchiroya handiti sekunzwa kwandandaita sisimeli vachitanga kutaura chirongwa ichi vavatiwo asi muchatipindurira mibvunzo imwe pane mibvunzo yakawandisa yatatisingazivi yavaroyi nokuti varoyi hakuna kuti tibvunze handiti saka imi nhasi mamauya zvakanaka kamukati imimi munoroya ende munogona kutipindura mibvunzo saka tachida kuti tiwise zvimwe zvinhu zvatosimudzana nhema mukufamba umu kana kuti varoyi vanodai varoyi vanodai mukoma kubvunza kwenyu kunoroyiwa here akambonzwa muroyi tinongohwa kuti nhingi vana nhingi vanoroya nana nhingi but tatisina kumbosangana nati kuti tikinataudzana tingava neconversation yatinayo iyi saka sei muchibhirivha kuti kunoroyiwa aiwa handisi kuti aiwa kutoziva nokuti techiwa kadiwa hakuna tingati munhu mutema kune ungati kwaye mukanzwa skiri yamuroyiwa munoti haroyi yacho ndo muroyi wacho here ndinogona kukuroya mukomaka mofunga kuti ishamwari renyu kukuroya kuhope ndinogona kuya kuhope ndiri muroyi saka handitazvida ndinogona kupfeka inini hanzvadzi yangu hanzvadzi yenyu ishaya neni yokuroya mese motofunga kuti akaipa mugopfekerwa munhu amusingazive muchifunga kuti makambomahwa here kuti kana kuti pane pachakambobvuruka here pamane pamabvunzo anatsimilapo kuti pane wamakambotadza kuroya here ko pane pamakambosvika because kune vamwe vanogona kubata varoyi kune pamakambonosvika here mukanamwa aiwa handisati ndamboenda ikoko zvakangofanira kuti handisati ndambobatwa zvangu zvakafanira kuti kana usina mapepa sometimes unoenda kune imwe nyika haubatwe inogona kutosenza ne21 years vakaubatwe alright ko saka urati mubvunzo unogona kutogara usingazivi kuti ndine shanda rekuti upenyu hwangu zvinhu zvangu zvikundiremera ugara 20 years uchingoti ai problem nokuti maybe handina mari but pane maproblem anoitika muupenyu wokuti unenge usingazive yes ndirikunzwa alright pandambobvunza paya munonyatsoundipindura kuti pandati pane wamakambo because handiti maroya panohoita zvimazuva pamwe zvitatu kana 1 week munhu asati afa handiti ndati ndakaroya vanhu vakawanda since 5 years I'm 35 years ndakaroya vanhu vakawanda ndakauraya varume 7 and demoni hazicharida kona and don't please keep on asking me this note handitada kuroya haisi sketi handiuye vamhepo neuroyi ndinotozoroyiwa futi ndozotunganduwa varoyi vangu izvozvi vanotozonditonga handiri panapa ukunzwa alright maita basa yenyu nekupindura imwe mibvunzo yangu ndinotozourayiwa muchazozwa kuti ndakaurayiwa zvandiri kutaura ndida kuzvifumuke ndataura zvandiri kutaura ndinoroya ndinotozotongwa bvunzaiona nozachinyakare ndinotozotongwa kunzi watifumura ndotozotungwa inini ndourayiwa I hope and trust kuti zvamatofumura kudai uye nekuramba kwamuri kuita mwari vachakunzwai nemuzita rajesu muchaitogwa zvakanaka muve nenguva yakanaka chimbondinanatira ikakora ndinoda kuti munoda kutauriswa imbonamadetinzwa you seems like you're holy alright ngatinamatei baba vari kumusoro kudenga tinouya pane inonguva pachigaro cheu chegwenyu tichibvuma tose kuti tiri vatadzi mapuwa mujesu kristu makati ani nani ana Matthew 7 makati kumbirai muchapiwa tsvakai muchawana tauya wese wangu tichikumbira itaiwo kuti hanzvadzi yangu iyi akaitise mweya akabvisa mweya yakanga ina yakawanda pana legion akasara achena
chibvisaiwo mweya iri pahanzvadzi yangu iyi ishe Jesu Kristu sekutaura kwamakaita imi. Itai kuti mbiri yenyu iunekwe rumu kubvisa mweya yakaipa pana sisi wangu ava. Alright, maita basa. Maita basa hanzvadzi, maita basa. Maita basa. Alright. Madhumbe wadzoka? Ndadzoka ndine shungu nasista ava vari kuchema. Mweya wangu unorwadziwa vachichema kudai. Zviri kuratidza kuti zvavari kuita havasi kuzvida, vakatozvipiwawo nevakuru vakazvitanga nazvo. Kwai kwamunzi makonekta muspirits. Kwamunzi makonekta mumweya dawo mani kusema mabvudza kuti kugodza idzi madhumbe idzi. Paita konekta mumweya muri mumwe wedu. Handisati ndaona zvaanotaura zvokuti anofamba anodya vanhu anodini. Handisati ndakambozviona. Ndinovata ndomuka nealamu yangu yokuti ndiende kubasa. Saka inini handisati ndambozviona, asi mweya wangu unorwadziwa. Inini ndakakurira kumusha. Saka ndinoitawo zvandakaona kumusha. Madhumbe amupe kuMozambique here kana kunyanga? Ndiriwo kuMozambique. Kunotoitwa basa here imimi kuSouth Africa. Mupe kunyanga imimi madhumbe share penyu kune zvikwamba. Ndatirege kutaura. Kune zvikwamba, kune zvinhu zvinoyera. Pane zvinhu zvinonetsa mhuri zvekuti hazvikomborere. Madhumbe. Cool down. Let me tell you, my sister. Cool down. Madhumbe kana uchibva kwako kunyangaku. Ndokwakwaine huroi kweso. Ndipo pahuri. Saka ndichida kukuudza kuti hupere sei. Unofanirwa kuenda kuna ana tete vakatanga nawo. Ivona vonamatirwa. Iwo huroi hopera ikoko. Tete yangu kana vasingana ngatoda kuti uda kuti tete yangu ndivafose here. Izvo zvishangataita izvozvi vatosila. Vanokuvinga. Inotona mafoni madhumbe handizonzi zvoniwa tanga. But nasi madhumbe, thank you, I love you. But nasi I love you too. I love you so much. Enda kune vakuru vako upedzwe uroi ikoko. Kwete kuti iwo ukanya hutaura paFacebook. Hauna kuhuona paFacebook wena. Hauna kuhuona uroi paFacebook, my sister. Who are you? Can I ask you who are you? You are telling me that I should not talk on Facebook. Kukuudza kuti uroi hauna kuhuona I know, paFacebook. South Africa. Bullshit! Get away from my edge. Ufumanzi kutama panapa. Ndiri muroi. Get away, I don't want to see you. Saka wafuna kuti ndiri kutamba here. Saka wafuna kuti But kola my name Madhumbe anakukanganisa. Madhumbe ari kupo inonzi ari kupo pfungwa dzake dzekuti zvinhu zvinyatsopera izvi dzokera ipa zvakabva. Madhumbe anakukanganisa ari kuti zvipere, kuti zvinyatsopera. Madi kuenda kuna vatete ndo vanofanira kuti zvinhu zvofanira kuti kutakurawo kumudzi kwazvakabva. Zvakaoma. Munotodada nahuroi wacho. Munenge muri kutodada naho. It's okay. It's up to you because I've zvisangana nazvo. Ndosaka uri kusenza kuvarungu. Adona madhuere kaitinzokola. Kola hello. Hello. Yes kola. Ndoda kubvunzawo kakola. Hello. Taura ari kukunzwa. Kola. I think Mari vanokuitirai zvakanaka, mazvinzwa. Zvamakonfirm
Thank you, caller. Right. The guy thinks Thank you, my love. Can I hug you? I don't know. Caller, hello. Hello. Yes, I just want to say. Yeah, I'm great. I just told her now, yeah, my we are going to have a way now. You power machine to a bit. Saka mamiriro zvakaita zvekuti kana imutete hazvikwanisi kuti vadzokere natiti bhodhi yotete vagara vakutorerwa kugara ende havana mboti vari kuda kuti vaupe uroi wavo ndizvakati saka havangakwanisi kuti vadzokere kuna tete imutete vachiramba kuti vasingadi nemukuti uroi vausiya saka zvandingatovapa advaisi avo varoti vanoroya ndizvonai vanotokwanisa kuti vaite vachinobatsirwa kumaprofita ndizvo ivo vachifumura sezvavari kuita izvozvo izvi zvinopera nokuti kwavanzi kuna mwari hakuna chinoramba hakuna ndizvo ndine foni yangu saka manje maya vanenge vachienda kumaprofita vanofangoenda kumachechi akasiyana siyana ari machechi emweya dambudziko ravo riperi rinopera dambudziko ngavati vakaenda pazviriperi kana kune vanhu vanobetsera vanadika voti voenda pachechi kutanga voenda pachechi chitu vachitaura nhau dzavo dzavari kutaura izvo kuti zvipere vachifumura chinozii chinofumurwa vadzokera kuna tete hello tokunzwa handei saka manje haisinavi kuti vanzi notokanzi ndokudzokera kumuri kwangu kuti vaigadzirite because ivo vari kutazoti mumuri mavo mese magara mune uroi takainayo kuti vatobetsera Thank you, brother. Amuskuita izvozvi nhasi handirare hangadzi. Nhasi handirare ndinochitotongeswa kuti iwe wane zvakafanira kuti muranda mukana. Nhasi handirare because vanenge vachitozviziva kuti ndafumura. Vakutozviziva. It's like a joke, but it's not a joke. taura hanzvadzi
video call. Hello. Ndoita here video call my name. Hello. Hello, Risai. Musha muri sei hanzvadzi? Tiri right hedu. Inini I only have a minute. Ndichataura nechirungu nechishona but kana sisi vatiri kundinzwa ka. Ngavadai. Kunamata kwachona kwakapusa zvepusa zviya. You know. Kungoti havachada muroi. Saka ungonamata vachidai. Kana if you can follow me. Kuti Mwari hanzi teverai kumashure kwangu kola, hanzi tevezerai kumashure kwemunamato wamurupiwa. Maini hello. Hello. Maini hello. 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 Hanzi nakola ndoda kuti mutevedzere zvandiri kutaura kumashure kwangu. Chitevedzerai kumashure kwekola zvavari kutaura, imi chiteedzera kumashure. Tevedzerai kumashure zvavari kutaura. Kola hande. Ndimi musiki wangu. Ndimi makatipa mwanakomana wenyu Jesu Kristo akatifira pamuchinjikwa. Neropa rake ndiro rakatipinza mukuwanana kwenyu. Muzita raJesu Kristo ivai muvudzi wangu. I can't follow the prayer because my device. Alright, chikoteererai vachitaura, chiteererai vachinamata. Chiteererai. That's what I thought kuti kana makanga maka musingachakwanise kutaura kamuchinditeera. Mungu ane mweya waMwari. Mweya waMwari ndinoti Yesu Kristo neropa rake rakakupai mukati muve waMwari. Saka mukatendera mukati menyu Mwari muhana makandipaziva kuti kutsarukana vakawanda vane mweya wakafanana newenyu muroi. Takunzwai nekuti machema zita Jesu Kristo ndiro richakubuditsai, richakupinzai mweya wako wakanaka. Ndinotendera Mwari kuti ndito zvaachakuitai. Amen. I'm so sorry. No, ndatoona kuti ngionga chitotsva kunge ungochipiswa nemunamato wehanzvadziwi, wanga uchinamatwa apa, ndo zvandatoona ini. Natsikapiswa zvangu. No, I don't want to rush. Sis Melly, it's not a joke. Sis Melly ndimuroi. And I'm struggling. Okay. All right. I can see you're laughing, you're doing whatever you're doing. But Sis Melly, ndiri muroi. Ndiri kustruggle. Isusu tinenge tichiverenga comment section. Comment section mungoza inotonyora chero usingadi kuseka unobatwa nesetswa. Kwete kuti tinochiseka imini. Zvinonyorwa necomment section muchero vachida kutotaurawo unopesera ungoseka chero usingadi. Kola hello. Hello, Sis Melly, maskara sei? Maskara sei?
Square. Nangandi chiti zvangu inene sismelika. Yes, I understand caller. I realize kuti amai baba vangu ndazo zvizasi time yange yapera ndatokura. She was really sweet asi I realized kuti vaive muroi and vaida kutsira inini asi ndakazviramba nezita neropa raJesu. Saka kuna kola sesedu avaka it's not too late vanokwanisa kuzviramba. Ende zvinoita vagoponeswa nezita raJesu zviri kuvanetsa izvozvi shaviri rigotama izvozvi ndinozvibhilivha kola ndiri kukutaurira chokwadi handisi kukunyepera kana uchinzi unoona ndiri kutaura kuti ndakazviramba vakazongotsva vachibika bva vangozogara muchipatara mazuva mashomaofa kwavakaita vakazviramba nezita vakatsva nemoto vachibika ndaive ndisipo asi ndakazviramba nezita neropa raJesu asi zvinozoitika manje ndinozovarota nanhasi ndinongozviramba kuti no ndakaramba shavi ravo iro nezita neropa raJesu sakakola ndinotaura ropa raJesu saite hasha taura Jesu ndiponesei taura zvandiri kutaura izvezvi sachema ngaritize shaviro kuita mafaya azvitizi nditete zvandiroda kutaura sisimeli ngadzikambe ozviramba otaura kuti inini nhingi ndinoyera chakati munotukana panapa kana ndakurara ndega ndinowana ndega ndine nyoka chichichi but mukutanzize zviramba izvezvika ungongoshofanira kutaura zita rako isusu tiripo comment section vari kukubatsira wotaura kuti wozvitaura wozviramba nezita neropa raJesu ndochete zvandinoda kungotaura manje uri kukwidza voice hapana chandiri kunzwa uri kuita hasha richaramba richikutevera ndinomaiwa kunoku tinozomaiwa tinonyengwa nevamwe kunoku tinonyengwa kane uroi is not easy. You guys munofunga kuti sisimeli waita plati ndatonyengwa panapa tinonyengwa nezvikombo izvi tinotonyengwa saka ndonyengwa zvinorwadza isiyeya munofungidzira yere ndokonyengwa panapa ndotodiwa ndotoitwa kwese because that's the agreement uroyiwa ndikukutaura kuti chindibvisai imike Hello, Marcela say, check it is where my money. Hello. Marcela say. taswera sismeli kola uyu ari kungoramba achita the wrong confession ari kutsvaka deliverance from kuroya but confession yake kuti ndiri muroi ngaaribuke kuti ini handichada kuroya. I speak the blood of Jesus upon my life. I denounce whatever spirit that were given to me knowingly or unknowingly and I want the blood of Jesus to start speaking a new life in me. Forgive me, Lord, for all I have sinned. I am a new creation in you. Holy Spirit, lead me to still waters. Lead me to a place that is higher than I. Manje confession yake ndio ndiri muroi. Vatete. What is tired of you? Kola, sisimeli andikuletana nechirungu. Kola, my sister, andishatana nechirungu because ndikarambwa ndenda kupiko naye mukoma wangu. Andishagona ndiri kutaura nechingezi ipi ndakupa kuti ndikutaura nechingezi. Over me, the blood of
done is you have declared war. Ukuthi tete vari kukuwira, of course vari kuuya. Iwe uri kuwirwa kuchema kuti tete makandisandurine 5 years. Aichazonoya kuti tete vakakuisa ne 5 years. Yangoya kutomira wekugamba. Yeah. Jesus on your side, tete vari kukiona Jesu. Mona kuru ndiani. Pamene zvekuchema muchitokuri kukadhakwa izvo. Chemai makanaka pana Jesu. Batai tomorero Bible bring aside to be filled with the word. Right now stop crying muchikora kusvika zvima 5 year olds. Vhurai shoko raMwari mutange kuvhura New Testament. Mutange kuvhura Matthew, Mark, Luke and John muchizwa magwaro aJesu. The life-giving words of Jesus are the ones that you're supposed to be confessing right now. You're doing the wrong confessions. That's why the enemy will always have power over you because you don't know what to say with your mouth. This world is spiritual. Don't take anything for granted. Busy kuchema pana vaori vatori busy kungana 12 midnight nengo wakarara uchiti ndikurota tete 12 midnight muka. Sis Melly will tell you about the power of midnight prayers. She's a testimony of midnight prayers and deliverance through midnight prayers. So wake up. To 12 o'clock usarara uchibuda mabori uchitanga kuchema nhamo dzako dzakaitika. You know what? Life happens. Shit happens. But right now is the time for you to stand up and stand tall. Know that God is on your side. Thank you, Sis Melly. Right. Thank you very much, Kola. Powerful words. Thank you. Hati uri kuzvinzwa kamunwini? Hello, Kola. Hello, Sis Melly. Muri raichera njanzi? Hello. Tokunzwai. Apane zvinhu zvandinoda kuti batsirane nemunyama saka amene kuti pakubatsirana apa anenge iye ari kunyanya kuita kwete but ndinoda kuti tinge tichizwasana kuti tibaze because kana iri nyaya yekuti akatemerwa uroi zvine mastages from what I know. Like kana uchiroya kana uri mwana mudiki vanoti unotanga uchiroda like istage iyoyo but pane stage yekuti ukanga watemerwa nyora hazvigoni kungopera nekungokonfesa nemuromo. What you need kunova kufanira kuti kunyange ukazvikonfesa but kufanira unoparwa nyora yadzidziswa tofanira kuirezwa from your body. Like that's another stage. Then pane stage yekuti futi kana ukajoiniswa uroi uya ozosvika pakutodya nyama unenge wakumberi futi hazvigone kudzeka vamwe vanototi kurutiswa futi unenge wanatsvaga vanokubatsira vanokunamatiriza then unoda zvekurutiswa zviyazi anibona. Saka kana kuri kuti ipapapa akatotemwa nyora akadyiswa nyama dzanokuta kuti anodya nyama anogona kutaura achikomekeza achi hanchada but zvinogona kunetsa anoda kutoti anoparwa nyora zviriko pamuviri wake anofanira kuti anotsvaga nyama iya. This is the chocolate. We are kutaura. Saka izvozvo kana vachida kuti zvibve vatiyani zvinogona kutosika kunyange zvekutemerwa kana kuti zvekudii nekuti zvekutemwa ndezvedzidzisa zvotaurwa ari. Saka wachini kuti kana iye asingazvidi anogona kusarodaidza akaona atende kana kuvakakupa kana vakati chaanofanira handidi kuroya handidi kana ndiri nherera handidi kuroya. Sis Melly can talk. That's anofanira kubvitwa nyora idzodzo pamuviri pake anofanira kurudziswa kuti ubva azoreura ubva pamba achikonfesa nyaya dzekuti haachadi bhozi izo dzogona kuti nezita rajesu tese zvatokutaura chiti hazvishande manje ziyazi kuti tingoti munhu kunamada kunzi kungotika tongomada kuti Sis Melly ndada kunoroya handichada. hati mukuzona manje kunamada kana ndada kunoroya. Kwanti mauya pano tikubatsirei kuti musaenda kunoroya. Zvino kana makuti moda noroya ka Aiwa hapana vanhu vanonamata. Ndakuda kunoroya zvangu. So my advice ndeyekuti anofanira kutsvaga rubatsiro rwavanhu vanogona kuisa mapozi that is kana zviri izvi but pane imwe pfungwa inogona kubuda futi yekuti imimi kana iye atada kuzvifumura kufumura manje anofanira kutoti ndazvifumura kudhara. Mister, ndazvifumura handisi kuda uroi ndakaroiwa.
ende izvozvi ndakuda kutonobuda kuroya ndakuda kutoroya izvozvi ndotime yangu ende idhimoni adi ko tikambogara newe nhasi ukamborega kuenda kunoroya ke yekola ndanditaura naye ndichiti nhasi tikamboswera tikambogara naye pana arege kuenda kunoroya kwacho zvinodii kuti arotisiya neduri pano handina munhu akangomuziva pachoo nesure isu handina mwe munhu andiri kuziya zita ataura pano palive 1 zita ataura pano palive kuti ndinonzi rebeka ati rebeka chii ameno senemi ataura but ataura pana basa rake ndikuzwisisa Alright, thank you very much. Kola gaitore mamakozi ari kunetsa aya gaitore mamakozi timbozwawo vamwe iye abva atodonha paangotochema pepe abva adonha ndikutofunga kuti ndifunga kuti ndisambomuedha asi chandoziva chekuti achafolowa chete live iyi she will see the story achaiona rega ndimbonzwa vari kufona ava kola hello hanzvadzi nhamba dzinenge dzakapinwa dzekuti mufoni hamusi kudziona here okay pane nhamba dzinenge dzakapinwa papaya ndo dzine nhamba dzinofonwa iye ndatozongokudairai because iye adonha ndo yaanga ari iye musikana mukadzi we but handei handei alright nyaya ndandoda kutaura kuhanzvadzi yangu iyo ndeyekuti zvaari kutaura ari right because chinoitika ndechekuti munhu kana uri mudambudziko riyariyai sometimes unogona kupedzisira wamunhu wekuti unenge uchingoti chero zvazvaita kana ndikadhakwa kana ndikafa kana ndikadii because unenge uchiona kuti life yako haina vanhu vari kukubatsira saka ndoda kumubatsira nenzira yatinokubatsirawo nayo vamwe vanouya tichivabatsira vachiita maproblems akafanana neiwayo oi muri which killer mati muri which killer aiwa kwete kuti vechikila but tingori vanhu vekuti kana munhu achitambudzika tinongomubatsira vaanenge achiita kwete vechikila nyaya inoitika ndeyekuti inini tinongobatsirana nekunamata sekubatsira kwatiri kutaura ikoko asi nyaya hombe ndeyekuti problem yake yaari kutaura uchiberekwa munhu mukurarama kwatakaita isisi tichikura vakuru vedu vaiva nemisikanzwa saka munhu uyo anenge akadyirwa nemukuru kana kuti natete kana kuti nambuya kana kuti namai vanodya inonzi pfuta saka pfuta yavanodyiswa yekuru zvainoita ndezvekuti mumwe inotozopera nekufa
mumwe inogona kuti anenge akadya anogona kurarama kana more than 100 years mufamily. Iye akarwara kunofa mwana mudiki, iye akarwara kunofa mwana mudiki because anenge achirarama inonzi gore mucheche kana kuti gore mwana yaya, kuti panoberekwa mwana mudiki anotora makore mwana mudiki uya ubva iye ubva azorarama makore aya. Saka zvinoitika ndezvekuti isisu kuchechi kwatinoendawo kwatinombonamatirira kwedu kwamutongo tinotombopinda even munana South Africa nenyaya dzakafanana idzodzo tibatsira hedu vanhu. Handisi kutsvaga vanhu, handinoda kuti ndimurasise but ndoda kungomupa advice yekuti anogona kuzviita iye ari ikoko. Nyaya inenge iri paya paya ndeyekuti system inoshandiswa pamweya wemunhu nemuroi anoshandisa zita, surname nemutupo wako. Kana iye asiri iye akadya pfuta, zvinizvo zvinorambwa zvakanaka zviri smart as long as asiri iye akanoapply kana kuti akanokumbira, zvinizvo zvinorambika because munhu akamugadzira anenge akangotora zita rake nesede nemutupo ubva anonyora kana hanzi ndakatemerwa nyora idzoka munhu wese ari panapa akararama almost 40 years and above taidzitemerwa tichikura kumamisha, but vazhinji kuti tizoenda kumacheches it's because of zvinhu izvozvo. Saka nyaya yandiri kutaura ndeyekuti iye ari iye pache zvake SIS MELLY kana achida kubatsirika unofanira kungozvipa dzati 3 days dzekufasta dzekutsanya. Paunotsanya 3 days dziyadzi iwewe unenge uchitaura zita rako ende uchitaura surname yako rekuberekwa naro, kwete edu ekuzozvitsvagira takura. Utaura surname yako, utaura mutupo wako, chinhu chaanofanira kufesa iyeka nedzimu yedzinza rake, kupopotera mudzimu wedzinza rake kuti sei manditendera kuti ndishandiswe mabasa aya, because urui ndehwekutenga, hausi wekuti unenge uchitonzi unenge uri mumusha. Urui unoita kutengwa. Sometimes tete ivavo ukazozvitsvaga vanenge vakaita zvekutotengawo nenyaya yekuda kutyiwa kana kuti nenyaya yekuda kushandisa vanhu kana kuti nenyaya yekuti vanenge vachiti ndiri kudadirwa. Saka iye patime yaari kutora varume achigara navo achirambwa, varume vaya vachifa, that spirit inobhenefita kuti iwewe waarombe, inenge ichiti mari unayo, everything unazvo, but kutambudzika kwaunenge uchiita mweya wako kuya ndo chinhu chinenge chichivafadza. Sometimes iye anenge achishandiswa kuti pavanoenda kunopinda musango kana kuti kunoroya, iye anogona kutoiswa kumberi panonotsvagwa maprofita kana kumafamily kwavo ikokova. Iye ndiye anogona kutoonekwa vamwesa vachisara vari kumashure because of that name rake, zita rake riya parinenge rakaiswa muhari, parinenge rakachererwa kumakuwa koya kuti ribve ikoko. Iye haagoni kuenda kumakuwa director achiti ndipise zita rangu, iye haagoni kuenda kuna tete director achinovanongedza kuti makandigadzira ndipisei. Anourayiwa ipapo. Izvo zvinoita zvekuziva kuti varoi vanouraya zvekubvunza na direct, but iri riripo nderekuti anofanira kurwa mumweya kurega kurwa panyama, because akada kurwa panyama vanomupedza simba, but akarwa pamweya anokunda because secret iripo ndeyekuti iye handitori kunzwa ari kuti anoconnecta nezvinhu zvinokuti kana akasvika paground system yacho inenge ingoripo. Ari ikoko akaenda kuSouth Africa akasvika munzvimbo ine varoi handiti iye system yake iri pari, inotonzwa kuti asvika mune vanhu vanoroi futi vakafanana afrikanga kucontrola. Saka isi tiri kuti zvinhu izvozvo zvinopera zviri very easy. Anogona kuenda kune mamwe maprofita agotorasiswa, agototengeswa machira, agotobikiswa kana kutonzendei kumvura. Zvese izvo zviyazvihashandi izvo zviyazvihashandi. Chinoshanda inyaya yekuti iwewe wakwanisa kuwithdrawa here zita rako parakanyorwa mumweya. Handiri munyatsonzwa secret iripo ndeyekuti agona here kuwithdrawa zita rake parakanyorwa mumweya, parakanyorwa ipapo, because tete kana vachishandisa uyo pavanongoenda kuva kuya kana pahari yavo vakangodedza zita rake, iye ari kwaari anogona kutanga kutochema, akutotanga toti zvatosiyana, chero ari mukake murume akutotanga fighting murume wacho zvekutoti anenge achitoti hakundiudze zvekuita. Handiri mukoni because that spirit inenge yagara atochinjwa, hasisiri
iye chaakushanda ipapo iya inenge iri kumakuva saka inenge yakushanda nevanhu vakawanda zvokuti inenge yakumupa simba pamwe ndichitaura naye paika anogona kusatosvipa nguva yekuteerera because anenge ane nzeve 4 2 dzake dzekunzwa plus 2 dzemweya iya saka mweya iya inenge ichiti ikanzwa yomupa hasha yomupa shungu kuti no ramba munoona nezuro paakataura nemunhu truly speaking zvake haasi kuaustralia ari kuuk haasi kuaustralia tazongoitauro hedu kuitira kuti vanogona kuziva because since auya nevoice rake chairo but shes in uk munoona nezuro paakataura nyaya yake kuti ini ndinoroya achida kutaura nezuro tikamuti aiwa chirega kugozouya mangwana vakamira nenyaya kutioni munoziva kuti usiku hwachoka arara anga achinisendera mameseji asinganzwisiki chimwe chirudzi chena asinganzwisisi hanomaona ambotanga chiti takarara kuno ukoko mamwe mameseji anga achipinda na 1 2 am 3 am handika azoguma tofunga kuma 3:30 ambotanga chiti akanyora odzima akanyora anti zvinotodza kuti message deleted pasi dzekupesera izvi ndozvanzike dzakanyogwa chiro chena asinganzwisisi saka ndafuma makuseni pandamaona ndikamusendera message kuti muri kuti chii handisi kunyatsonzwisa zvamanyora hanomaona that was then hana kuzopindura saka zvatinetsa kuti pari kumbanyatsofamba sei system yacho right tete system yacho zvainoita ndezvekuti iye memory yake inenge ine kabo munhu mukati zvekuziva kuti dandichitaura naneki but system iyoyo zvainoita ikaziva kuti une munhu ari kuda kukuheopa iwewe ikaziva kuti une munhu ari kuda kukubatsira kuti pane munhu ari kuda kukubatsira zvakangofanana nekuti uchibva kumba uchienda kumuprofita handiti muroi anotoziva kuti muprofita wauri kuendera kawo haana basa ende anoshandisa mishonga ende hatikwanisi saka time yaunotosvika ikokoyo kumuprofita wawayaka anogona kutotanga kutokuprofita urimwe dondo zvaro utotanga kutokuudza nyaya dzana baba vako but iwewe ndione problem because of that spirit iya yaziva kuti uri kuenda kwauri kuenda kuzvinonopedzwa saka zisawo zvavanofanira kuita ndezvekuti ivo vari kufanira kutsanya iye ega pachagega because minamato yevaprofitaka inogona kumunonokera then kana atsanya iyega anofanira kuzodzoka kwamuri imimi nhamba dzandashandisa idzo dzindo dzangu okuudzai zvaaona iye because uroi uhu hunofanira kuti vamwe vake ivavo vanofanira kudzoka kumadreams ake vachimuudza kuti takundigana muri kunyatsonzwa zvandinotaura havafanira kumuudza panyama because panyama akada kuenda kwavari anourayiwa vanofanira kumuudza kwaari iye direct kumweya kwacho kuspiriti kuti wakaoma because inini haedi vanhu vakawanda muno muzimbabwe ndakaenda kubulawayo my sister ndichibatsira vanhu vane problem yakafanana neiyoyi kunoti kumbembesi kuya ukoko kana muchikuziva tienda hold on pastor hold on amene ari kunyora tanzi SIS MELLY have always said kuti munhu yakadha kwanonetsa you are talking about the wrong person don't lie. Do not lie. I never came here and said zita remunhu wangu andinotaura naye ndokudzata anonetsa arimo comment section wandozoti akadhakwa pane mwe musikana mukadzi ari kuuk so like now she's a friend kana akadhakwa kaanora usiku ese achisa mamessage ake like zvisina basa ekuseka ekudididi this lady I don't know her. I met her pano yesterday wangu ini wandoziva ari mucomment section wandozoti anodhakwa even maadmin they know her because anetse ini ndega anoenda kumaadmin ese she's in the comment section she is there hasiriye musanyepa vanhu munofambisa zvinhu zvisiri izvo we don't know this lady called nezuro pano tiri tese and we asked kuti are you really sure and then manheru ndikatotaura nemadmin I spoke to the admins manheru ndikati guys do you think kuti vakati mufonerei ndikamufonera and akaramba akatsika nenyaya yake anomaona ndikataura it will talk tomorrow listen to me comment section mukaatedzera munogona kuita no but zvakaipa kuti vanyore zvinhu zvavasingazivi because the one watinotaura naye everyday ataura nendega anosara achinisa andiselina anonetsa mukoma godzi ndakatomubloka anditika uyu akata atombouye haafoni palive apa achitaura zvokuti izvi zvakanyaya dzakafana idzidzi anotaura zvechihure chake chanenge achita arimwo mucomment section vanogona kutopfekwa nemweya watiri kutaura iwoyoka mugototadza kubatsira munhu muchiti munhu anopenga mugototadza kubatsira munhu muchiti munhu akadhakwa but ndiri kuti inini kudhakwa kwake nekupenga kwake ka zviri kukonzerwa neproblem yatogona kumubatsira ngatitsvake chikonzero chaita musoro utemi ndiri kuti the same problem yaainayo munhu uyu anditika same problem iyo yaainayo ndakaenda kubulawayo inini ndichinobatsira mumwe munhu aiva neproblem iyoyo ndoitawo hamusi kumazuve bada handidi zvekuita sterek kana go back to center but kutaura kuti problem yake inopera nekunamata inini ndakaendako ndikanoona mumwe sister aienda kuisland aishandisa same order iworo achitoita izvozvo zvekuti ukamunamatira aimanifesta but at the end akazouya
akachekwa huro but anga akachekwa nenzara nevamwe vake vachimuratidza kuti vaimutsipa akati muri kuona zvadaikudzai nezuro vanhu vakatoti anopenga but takazobhilivha ka munhu uyauya aidzipwa zvekudi kusvikira vamwe vake vazomusendera meseji yaakaisirwa nemumwe wake shamwari yake friend yake yaaita naye zvecross border akati iwewo wakatitengesa ende wakazoenda kunopisa saka tatadza kudhila newe saka chiti pamwe munhu wekudhila naye because iwewo ndiwo ngori leader wedu even kumarondera the one akaenda kumarondera chibatsiro saka ndokuti hanzvadzi yangu yokai ngairege kutarisa makomenti arikutaurwa nevanhu vasingagoni kumubatsira because iye chaari kuda rubatsiro kuvanhu handitika saka isiso ngatinamatire kuti kana ari mwari mupenyu watinonamutarisiso akamboyambutsa vamwe ka hanzvadzi yangu iyo inofanira kusunungurwa kuti kana ikasangana nemurume mumba inofanira kuva munhukadzi anoteerera murume inofanira kuva munhu asingafirwe nemurume because of that spirit because that spirit inenge ichiuraya nenyaya yekuti iyo yacho pachayo inenge ine mushonga unoshanda unonzi gondwa vaturuka wekuti inenge ichiti murume haufaniri kumuwana physically unofanira kumuwana spiritually ndozvinoitika iwo uchishandiswa semusikadzi wezvinhu wekuti unogona kungosvikira pane murume wawada unongoerekana murume uya akutorota uinaye achitorota achitopomba aine musikana kana mwana wechikoro achitopedza zvaanenge achida but ukangoroorwa physically chete nemunhu anotongobvisa pfuma munhu iye anobva afa haararambi nguva yakareba orokeozi unogona kuti watorana nemumwe munhu wotoita mwana uya agotofa kana kuita problem yekuti unoramba uine maproblems saka ndokuti zvinhu izvozvo zvinopera iye akangozvipira kuti anoda just 3 days dzekuti anenge achikomerera hoko yamwari kuti mwari inini handisi kuda zvinhu izvi zita rangu ndinonzi nengi ndinorarama asingaudze munhu but achiudza mwari harakanyorwa ipapo mwari ridzimei tete vangu vanonzi nengi ndo vakaita kuti ndipinde muzvinhu izvi mwari ivo vane mhuri yavo ngazvipedzerane naivo kana kuri kuti ivo vari kuita pandiri mwari ndimunotonga ine hatitonge achinyatsonamata 3 days idzodzo pavanomushanyira vanowana ari magetsi ega ega mumba imomo zvekuti munamato iwoyo akauita akaperevera akateerera zvatiri kutaura izvozvo izvika akanyatsozvita akaperevera 3 days padzinopera vanotouya havaregedzi zvokuti anotokufonera imimi kuti vanhu vaya vazouya but vandiudza kuti mumba umu hamuchapindika because chinoitika ndechekudai soka comment section sometimes vanofunga kuti zvinhu zvakadai so majokes munana ndipo panoziva kuti mumwe munhu angachida kutobuda pachena kuti akonfesewo ataure zviri kumunetsa zvakafanira izvi zvika izvi haachabudi because people are too judgmental anti munoona people azvirevo kuti izvozvi tikada chokadika you see kuti pana pa 1.7 handitika pamwe hasiri yega ndambudziko iri there are other people who are waiting kuti nesuwo uyabuda nesu tichabuda chidi tichitaurawo zvikutinetsa izvi hazvimborevi kuti 1.7 apa ndiye yega panotoriwanikwa kana 5 chaicho vanotori nemweya uri kuvatenderedza uri kunetsa wekumuka usiku vasingatozvidi hani maona vasingatozvidi hakuna vanhu vanenge vasingatodi kutomuka usiku but kuti auye azvitaure kuti ndozvandiri kusangana nazvo izvi munhu anobva atotya because anouya pana pateka kujudge kuti we are too judgmental handimaona saka kuti ari kunyepa azodai izvo munhu ari kushinyiwa nebhutsu ndiye akapfeka bhutsu dzake handimaona vamwe vacho maghost mucomment section musisi Mary mukazvicherechedza izvozvo kuti vanhu vazhinji vari kusouth africa ka chakavaendesa kusouth africa kutambudzika nekuda kwezviri mumafamilies avo munhu wese ari kusouth africa ikoko kana kuti ari kuuk kana kuti akabuda muzimbabwe muno akabuda because of problem saka munhu uyo kana akuti tichindibatsiraiwo ndibudewo problem yatiinayo vanhu ngatisaseka iurema hwemumwe ndava isi takabuda mazviri oro yaingoripo ndeyekuti vanogona kumubatsira ngatimubatsire because hakuna munhu anomboramba ti achida maheu kuti angarambe kubatsirwa uro angapedzi dhata rake kana kutsvaga show yekuti muite show achida kunakidza kusvika this time never remember munhu akangofona nezuro she wanted to contribute panyaya yenhingirikiri yanga iri nyaya titaura nezuro nyaya yenjusu yekuti varoyi zvenjusu zvadai nyaya yevana vaiva vekufa kuzimbabwe itaitaura panapa vabapinda nyaya yevaroyi then she called in pashow just like anybody else achida kutaura kuti regai ndikudzei varoyo ini ndinotoroya handiti pakada takatomboseka handimaona because tatisingabhelieve handimaona akati muri kuseka ndototaura chokwadi ndoda kukudzai kuti zvakatanga sei ndopakangotaura kuti ndakatanga ndi grade 5 pakada ndobva namutikola kana uri chokwadi une shuwa nyaya yako kuti unoroyaka ukaitaura nhasi haiperi chirega tiite unoda here kuti mangwana uye wakazvimiririra iwe nesho akati ndachida kutaura hangu but kana muchida no problem inini pfungwa dzangu dzakadonza kuti makuseni nhasi ndofuma akandibloka
ndopapa nepfungwa dzangu ndechiti handofunga akandibloka because anenge aita majokes ekufona patozodai kuzoti kushochi uya munhu anenge akubloka because haana chinyaya ndidzokunyemba pandaona pana kamakuseni kuine mameseji akadiletwa neimwe yakanyorwa isingahwisiki ndichinayo nanhasi ndopandati no masikati ndopanda musendera meseji abva afona same time hanomaona kana iye achinyora meseji ari pane that spirit anotaura language yakada kufanana yavanoti lapalapa inonzi lapalapa iyayo handamuisa meseji yake chirudzi changa chinyoroti chirudzi ndinayo nanhasi meseji yacho I still have the message ndangoti pamwe kuda munhu ameno ndobva ndati ndikandifone back ndobva ndasenda meseji ndikati hello sister inini I support you my sister 100% because pandangoona zvakadaroka ndabva ndatoziva because ndakamboenda kuchinhoi ndichinobatsira vasikana tunge kuchinhoi uku vakazinge vaburitsa nyoka vanhu vaingokodhema vachiramba vachitoti hakuna nyoka hakuna zvo zvakadaro but ndakataura nawo one background kuita zvekuti adzichika same problem neyeyu zvaari kutaura mumwe wacho musikana wekuchinhoi akafirwa nevarume 8 uzvo zvandiri kutaura mumwe wacho aiti akatora murume anobaya nebanga kutocheka chaiko zvekuti tukamubata anorova nebanga but wozobvunza kuti problem yenyu ndeyei mumwe wacho aiwa nejira reblue raanga akapiwa raaipota achishandisa kuita mari but asingagari nevarume mumba mumwe wacho aiwa nejira reblack raiwa newhite side mumwe wacho anga neblue newhite saka vanhu ava zvavaita ndezvekuti same order iyoyo because uroyiwu it's a satanism inongoshanda iri mumhepo zvazvokuti waiti ukasvika pachinhoi ukavabvunza mumwe anotaura kuti nezuro ndandiri mumba but ndaiona kunge ndiri kukaripa mumwe ati nezuro ndandiri mumba but ndaiona kunge ndiri kuchinhoi saka vanhu ivavavo isisu nyaya yekungoti chete vanhu hatinzwisise maproblems kana ari pane mumwe because vanhu vajaira kuti social media ndeyemafanisi ndeyemajokes but hazvisiri izvo mumwe munhu anenge aitotsvagawo kuziva kuti ndobatsirika sei because tese tikungoziva kuti social media ndoyo yakukwanisa kuita kuti tisangane kana kuti tikwanise kutaura hationa inini ndatosangana nemi because of social media inini hangu handinei nekudhakwa kwemunhu kana kudii istress free dzaanenge achizama kuda kuita kuda kungobvisawo stress dzinenge dzaapari because munhu anenge apererwa izvozvi tese tikabva pasocial media ipapapaka anenge aega problem iyayi saka pfungwa dzake munhu dzinogara dzaafa nguva yakaoma zvekuti anenge achingoti saka ndikuraramirei isisu munhu iyeye mangwana atozodemba kuti dai takamubatsira pamwe aitobatsirika ende mangwana anogona kudzoka pasame show iyoyi achitokutendai kuti hama dzangu makaita basa makandibatsira mwari anoti taita basa rakanaka tikanga tagona zvinhu izvozvo ndizvozvo saka ngatimunamati inini SIS MELLY inini ndichazamawo nepepisi pandogona kuti mwari watonamata kana ari mupenyu zvechokwadi achitsinzwa kutaura kwatoita nemiromo yedu munhu uyo mwari ngavamudzwire tsitsi because problem yake ndoiziva kwete zvichaitika ndezvekudai so if you don't mind ndichakupai namba dzake ndakupai namba dzake and then imongoti namba ndakadziwana nezuro pasho paSIS MELLY anditika ndoda kukubatsira then motaura naye mimi mozodzoka muchitipawo testimony pano handina problem nazvo chandinongoda inini ndechekuti iye patinonamata lesei ndanamata ndiri kuno kuzimbabwe iye ari kwaari ikoko kuchando anofanira kutoona ari ikoko because mwari watonamata ndewe munhu wese ende ari everywhere ini ndikanamata ndiri pano kwete zviya zvokuti kwai enda kumvura kana kudii ndiri kuno iye ari ikoko iye oti ndakunamata ndakunamata kwete pafoni tikanamata pafoni hatina zvatinenge tichiita toda kuti iye achinamata ikoko isi tichinamata kuno toda kuti isisu paanorara iye hope otiudza kuti vamwe vake pavamushanyira vati chii because once taconnecta that system iyoyo yamwari paari iyeka pavanotouya chinhu chekutamirai let me try and add pacall yamuri ipapo kuti vati muone nhamba dzake because ndakatodzisevha nezita rake rangashara kuti ndiri iroro ndora ndatongozosevhawo naro handimaona but regai ndibve ndangodzisevha ndangofona leso panopika ipapapo kutira kumiedha inyaya diki idzo SIS MELLY dzinogadzirika zvisingaite but vanhu vanongotorawo zvinhu zviri light nenyaya yekuti vanenge vasati vapinda maproblem munhu anenge asati aroyiwa ukaona achitaurisa zvaanenge achita comment section vanenge vasati varoyiwa hama ini ndakaona varoyi kumasvingo ndikaona varoyi kuinyanga ndikaona varoyi kumozambique ndikaenda kubeira ndikaenda kutete ndikaenda kubhulawaya kunoto kubhulawaya havaiteka uyu zvavari kuita ndo zvinoita vanhu vekubhulawaya kana vasati kubhulawaya vatoburitsa pachena kuti inini
hanzvadzi yangu achipira kuti munhu arise kushipira kwaari kuita zviri kutaura vanhu kucomment section ngaasiyane nazvo zviri kutaura vanhu maproblems anosiyana mumwe munhu anogona kutopfekwa nemhepo tiri ipapa pacomment section apa agototanga kukudisturba show yako yauri kuita kuti ubatsirwe ndiri kumuedha muri kuiona namba ndiri kuedha pamuri apo muri kuiona kanamba haisati yaoneka ndangoona painga ichiti connected but haisati yaconnecta zvayo munogona kungoisa pawhatsapp iyoyo because ndangoti hai my sister pawhatsapp yenyu alright no problem ndogona kuisa ipapa panenge kiri pauyu yake notiri kuti ring iri kungoringa but haina kuconnecta kwandiri its okay tinobatsira kana achida kubatsirika chandisingazoita inini kana even mimi muchinzwa chandisingaita inini ndezvezviya zvinonzi zvemago back to sender kana mashiripiti kana chii isusu just pray kumunamata mwari zvine maresults zvekuti iye anofanira kuona maresults aiwa pakanaka saka regaiti kuti kuzokupai namba dzake mugotrai kumunamatirawo handiti saka munoiti wanini ndonzi madzibaba blessing muri vese chechi vanhu venyu vanenge vari mucomment section umwe vanenge vakutofunga kuti kutsvaga vanhu ina hatitomboite izvozvo enda hatitodi kusazopa vanhu namba dzangu tongoita zvekunamata chete alright saka madzibaba blessing muri vechechi ipi mimi muri vemasowe api ndenda kumasowe kumadzibaba alright inongonzi masowe madzibaba johani masowe johani masowe alright no problem alright sega ndikompa namba dzenyu kuseri madzibaba handiti no it's okay kana iye andibata ndichida kuti zvese kunamata kwese kwatichaita ka I'm the one aitaura pasocial media marumwe zuro palive yakaitwa pafacebook ichitaura nezvekunamata zvecovid zvemaresults ecovid ichizokomendwa nevamwe vakakomenda vakuru vari kuzimbabwe vachiti tinovaziva baba vari kutaura vacovid vakataura zvavataura ndozvinoitika ndini munhu wacho aitaurwa but handisi kutsvaga hangu zvakawanda ndiri kuda kubatsira my sister chete zvekuti iye azodzoke kwamuri achitaura kuti simerika ndayambuka alright saka hatina hedu kuiona live hatina kuiona live it's okay no zvinoita mazuva mazhinji ingoitai kuti ndizomubatsira thanks maita basa alright thank you very much maita basa kola hello muri sei ndichangoitoze ndinopesana mbijana ka but kwete kuti ndikupesana nevabva kutaura pa ndichiona evidence ezviripo zvamataura zvemameseji akatika last night I remember kola achifona paya mukamumisa imimi aitoti ndatogadzira duri rangu ndira kubuda you remember nhasi anambopitara zvekuti tinobuda neduri aida kubuda naro kuenda kupi saka inini nemaonero andiri kuti hangu ndichibatanidza zvinhu zviripo apo munhu haaroyesai but munhu ari kutorwara nendari okay ndozvandiri kufunga inini sei ndadaro ndira kuti inini mukona rimamunyorera akakuitira mameseji achidzima zviyazvo anga ati ndira kutobuda zvikureva kuti paipe aitoti akakata foni obva abuda but asvika kuma3 achikusendera mameseji achidzima achidaro munhu anoroya anoita izvozvo iri anobata foni achisenda mameseji hama yedu iri kurwara is either she's alcoholic kana kuti vari kutoshandisa nditegei pane ghost racho take me pane ghost iroro tuone panapa ndosaka risina hunhu nditegei pane ghost racho take me pane ghost shuwa munhu cheche yakabva kuvanhu ungazvipasitari kuti kwanzi muchamama chete ungazvipasitari kuti anzi muchamama chete nditegei ipapo ndipindurai pane comment yake ndototi hauna utokwana iwowe ghost rine zita rakanzi muchamama chete ungatogara pasi kucreata ghost account kuzvipa zita rekunzi anzi muchamama chete utoona kuti uri munhu asina kwawakabva hauna kwakatobva hauna hunhu hauna kana kwokutogara utori kutotambura utoriwo mumukukuma utori muchamama chete uda kwekuvhutaura panapa wadedzwa nani panapa wadedzwa nani manje panapa tokugadzirira size munotituka muri kumaghost kwenyu panapa tinofamba newe panapa ndinotofamba newe hauna hunhu hauna kurayirwa hauna mai vako havana kurayira vachikuzvara hauna kurayirwa uchizvara ukatogara pasi
wocreate ghost rakanzi muchama machete haunyari hautyi mwari itya mwari de mwari vakakutora iwe de ukafa ghost iwe de ukatofa ghost iwe because hautori na hunhu bombo clat stupid cunt nditegei pa comment yaro guys tag me pa comment handina kuiona comment iyo shokugara pasi kutokufura ghost kunyatso kuti ndakuda kuita ghost rakanzi what the fuck who are you if you are not a coward buda pachena uya wakadaro kana uri ghost rinochitemba uya wakadaro why uchiya neghost account zvotwa nema cowards zvokuya neghost account uya pano wakadaro tikupedzere uya ndikupedzere I ignore you my ghost account because handina kuextra chitesana nemhepo but kana usiri coward uya pa fair ndikupedzere kana usiri uri ghost rinochitemba uya ndikupedzere uya ndiudze ndipe comment yaro guys uyai no we need to block them and tell them and block them because we ignore them because anenge vachita zvavanoita kunge vaita territory yavo pano ndinokupedzera kukunyararai kamusafunga kuti mabuda kutopa pamusoro penhongonya dzedaba because tinokunyararai maghost andika hauna kana unhu ndiwo muroi iwewe ghost iwewe ndiwe utori muroi mukuru ghost iwewe enda unoroyawo koma uri kuroya vamwe vezera rako ari kuroyawo uri busy kuda kuya kuzotukana neni panapa unezera neniwe unotukana ungafanana neniwe une iwo buda pachena uya tikombe mirapa ndimirapa buda pachena umirapa tipedzerani unyatsozvitadza zvauri indakamira handisi ghost kana ndiuine ghost uya umirapa tinyatsopedzerani tione kuti akakora ndiani vakorinde ndiani uya unonituka uri ghost because uri kutya zvauri handiti uri kutya zvauri kutongonhuwawo zvako uchifamba fuck off my ghost account we are tired of you hatikutyei but we ignore you because hauna kana basa ungamuka makuseni data wahotspota data kukumbira data rekuti uye kuzotsvagana nevanhu kuzoterroriza vanhu pano kutokumbira data kutsvaga 10 rand ekutenga data uzokumbira vanhu pano haunyari havadi kunyaririgwa dzimwe nguva maghost regai tivapedzere nditegei pariri nditori bloka sera zvinzwa kana tifungwa kuti tinovatya maghost accounts must fall hatite zveghost account isusu no mwanasikana that's the problem that you have tinovanyarara every day and they keep on coming here hatina kuenda kumapage kwavo hatina kuenda kumaaccounts kwavo we are on our page why are they coming here and terrorize us why are they coming here on our page and terrorize us why muchitanzi tinyarare no ngavaadresswe vana vamhani mwechina yabva kumakuva dzokerei kumakuva muno vata kumakuva uko mabombo evanhu kola hande imberi okay ndanichitaura nyaya yekuti mukatarisa kuti mafekti ekuti munhu ari kusendera mameseji achidzima achisendera apa akambenga afona achiti ndatoredi kuti ubuda undinorowe but azosenda mameseji kusvika kuma3 it's a sign yekuti munhu isega pazvinhu zviri she's alcoholic kana she's using madrugs chaiwo saka at this stage she's losing it pakuti handi mukatarisa kuti hama dzedu like vakada zvaita mukoma masimba zve I'm just giving an example kuti munhu anopedza akuzita I'm a prophet handi kuzoona I'm a prophet ndinogadzira Zimbabwe ndine mushonga wecovid zvimwe zvinhu zvasa anenge akutohalusinata zvazvokuti unongoona zvinhu zvisingaonekwe you believe kuti pamwe wasuperman wango ari superior pane zvese ati mazona so if she's using those zvezvakuti kapari zvoto help yangatode handisi kuramba zvangu kuti ari kunonga achiroya kana ari but that is kana asiri kuroya help yari kungoda ndeyekubatsirwa kutoti zeta kana achitoshandisa aregere abatsirwe kutoti aite sopa because apa from my point of view ndikuona kuti munhu ari kurwara even ukatasa matauro anga achita voice rake rakaiwa hai ende anga achita ungadone kamwe kakusada kutoudzwa kuti karipo zviya zvikari ignorant imba voice vakapane ignore karipo so if mungayotasa both side muchaona kuti munhu uyu she's sick and ari kuda help kutombobatsira kuti pane zvikuitika paari saka pane ambotaura kuti dai kunzi zita rake rakuda charo imfull pabvunzwa vanhu vari padhuze vanhu vanomuziva ndokuti mutomugona kubatsira zvino vanhu vanomuziva tinovawanepi naikola tinovawana kupi vanhu vanomuziva ataura zita rake ataura pane vanhu ndaona macomment section ekuti vamwe vachitanzi tabva kunogoogla tikanoona here chichichi hamene kwavabva kunoonawo
ati Rebecca something ati anonzi Rebecca something yeah but nyatimbo oda side is but inini maone yangu pane zvikuitika bari cheta chizivizi nganoponera kana akadhakwa saka munhu ari nawo pauli kumuzya zvaanisa anenge angotsvaga zvake nyaya then kana anga achishandisa zvemadhagisi anenge akutoazodalisnita achiita akuzoona kuti ndaprofeti kana mwana gona kutopeta kuti ndamuroi ani mazona but she has too much information mani for kuhallucinate information yanga achitaura apa for munhu ari kuhallucinate sisimeni inini ndaiona mamwe kuti vaivakomananda madrugs ava munhu anosvika pakuuraya munhu achitoti hanziwe kuda nemukadzi wangu pasina zvekuitika but izvo zvezviitwa mumusoro make zvese anenge akatombobata mameseji mumusoro make pasina meseji akambobatwa simini munhu otorobaya munhu nebanga ani mazona kana kuti munhu anobvutaka kuti ini ndiri svikiro mumusha kwete kuti isvikiro kana kuti chii but anenge angotanga ari vakomana chifuraya kwakwe zvamupinda madrugs aya akuhazida akuroya ino ndiri svikiro ndiri sekurenyi zvimwe aitotaura kunge zvirizo chazvo ndikamaoko asipidi kana uzoya paari ani mazona but iri zvakobva kumadrugs pasina chimwe chinhu chiripo izvozvo zviri now tave confused that chazivi chokwadi kuti todii tirikufanira kuoya mabhotsa ini handisi kutoramba zvakudara gona kunge achitoroya izvozvo zvinogona zvinoitikawo saka pauya vamwe achitigona kubatsira but ndira kuti mutasi futi the other way kuti handizvozvo achitanga mafonero akaita papa she was keen kutaura zvaida kutaura papapa ikatazoti aipressure kuti aiwa mandikata zvangu asi ndaida kutaura chichichi then akatobva ataura mawedzi ekuti ini nditori redi izvozvo kuti ndikude kunoroya ndaisa duri rangu pasai ani makamunzwa akadaro but then apedza imi mukuta kuti akazosenda mameseji achidziva kusvika makuseni if she was having spirit yekuroya chete pasina zvimwe zvekumuda umwe mameseji anga kana munhu ari noma ungasenda meseji kuma3 uchidzima kuti uchisenda vamwe uchidzima pasina zvari kutaura uri noma uri one sober mind hazviitike zvezvo kana zvaaita musita vavapona akati iwe unotoroyawo chichichi I don't think zviri normal maonero andaita kuti ndiona hangu ngobudza vamwana nemaexperience ekutaura navanhu vanoshandisa muchanzwa kuti zvinoitika its possible asi muchiweka mukoma wedu vamwe vekustudio vave ari muchikuwayeuka ndikuwayeuka asi mukona zvinhu vari kuti vanopanira vanhu vanozonditi vachidai vanotutaidza zvese zvomunova zvikuitika niriyo kana zvikuitika musoro make zvinhu zvavo zvaiitika musoro make but munhu anenge atori intelligent ane zvimwe zvepanenyaya yekuti pane zvikuitika muupenyu hwake anopedzera akuona zvinhu kutozvikombura kuti zvikutoitika niriyo but zvingoitika paari chete saka izvo zvaanokudza kuti anoroya zvimwe zvinezvi because inini from zvaatotaura pa anga achiti handisi kugona kutaura chirungu because ndikugara nemurume ndikarama ndozvaaita kana kuna kwazvo ndozvaita but anga achiti varume vese ndinouraya asi akugara nemurume ataura kuti hanzi kwai murungu ndamutadza pane paataura kuti hanzi uyu murungu uyu ndamutadza saka kuna anonamada here murungu wacho manje handizivi but azvimukazodzokodza live azvitaura kuti hanzi uyu munhu andiri kugara nemurungu uyu ndamutadza pane paataura kudaro saka ndikotase but inini maonero andaito mukatasa saidi iroro furi muchaona kuti pane zvikuitika even mukanzwisa matauro anga achiita saka imi mutarisa izvozvo zvekuti ndachidai kunzi pane vanomuziva chada kuziva kuti vana vake vakafa zvechokwadi kana kuti zvikuri nyaya dzaari kutaura right I hope tichawana vanomuziva regai tione noti kune vari kuti zita iri rataura avagugula vari wana pane vari kudaro kuti hanzi vari wana google pane information yavawanawo kugoogle uko handizivi tichatarisawo kana tapedza kana zviri zvechokwadiwo zvichokwadi kuti varume vari kumwana vese vari kufa then kana nevana vake vese akavadya then takuti saka munhu ada kubatsirwa kuti abviswe shaire kuwe kana pasina zvakadaro zvakaitika makutoziva kuti chichikuitika pari ndizvozvo alright thank you very much kola rigaitorewo mwari kufona maita basa zvanzi sharp hello yellow kola
Caller, hello. Caller, hello. Caller, hello. Hello, Masquerade says it's Melly. That's what I must say. That's what I know. From Ranani and what's young way above. I'm not saying punishment and shit up and nice to real life. She would then under comment section. Uncle so one year on. But in a model who phones I would say Melly. How well do you know this person? Utarachopadi. And stand she don't need to kind of put him from what's like a chime. Sure and from Ranani Mona Vaba. And understanding what you want to okay, I don't get a separate background here and all, but people are going through the most and Vana vaskunzwa maini kwele tawarise vana vaskunzwa. Alright, sorry. Ndandichitizvoni ndovumirana napo kuti vabva apa vari kutaura kuti anogona kunge achiroya zvake, but there is something wrong mumusoro make kana something wrong or something is going on with her. Understanding kuti munhu ari kunze kwenyika probably ane zvakawanda zvaari kusangana nazvo kana kuti zviri kutomunetsa, angava mastress or anything. And ndatomboda kuvhunza kuti sisimedi munhu uyu ari right here in the head kana kuti how well do you know this person kuti angouya palife aclaime kuti ndiri muroi, in which it's a very big thing for someone to come and do that. Akukupa example, sister yangu akambozviita, my elder sister, but haana hake kuclaima kuti muroi, but she just went akambonetsekana in the head for some time. Akafuira olevo yake thrice smell. So the day akaendandora results ake H3 yacho achinyora, like she came back akave so aggressive, and to my understanding akangoti jutei wawa smell. Ndofunga kana kuti dzakarasika kana dzakadi, saka tachangobva kuluza gogo wedu ndobva atanga kudedzera munhu zvikanzi ningi wakatya gogo, like panext door, like akatanga kungoita zvazvichita uyu. Ukatarisa the way she was aggressive kana akabvunzwa mubvunzo nemunhu and I don't understand the need of help yacho yaanga achida. Vanhu vachida kuunderstand, vachida kunzwisisa kuti zvingaaningirikeni. Indaya palife zvechiva chida kutonyatsombotsidza kuti vanhu vacho vanoroya sei, but hatina kunyatsowana full information zvakanyanya zvezvaanoita kana pamwe anga asingadi wake kufumura, but at the same time something is going on with her yake mumusoro. Handisi kuziva kuti chingava chii, but pane zvinofanira kunge zvichimunetsa probably spiritually or zvingava zvinhu zviri kumunetsa mukati muupenyu. Asi zvisinei, tinotenda hedu and I hope kuti achabatsirikana in both ways, probably nevanomunamatira kana kuti nevachataura naye zveshuwa, but kwaanobva nevahama dzake shuwa dzinofanira kutsvagwa for reference so that you get to the bottom of the whole thing. Maita basa sisimela. Alright, thank you very much caller, thank you. Guys, munofanira kuziva kuti munhu akafona pane like zvatiri kuita right now, handimona toko takavhurira makozi. Caller vabva kufona vanhu nditovazivi, saka vakafona apa zvaizvi kuita vamwe vakauya vakati ndine nyaya yangu ndikutoroya. How can I know her? And then I'm taking the last caller now. I'm taking the last caller. This is the last caller that I'm taking. Hello, caller. SIS MELLY, Masquerade say. No, munofa mine phone number. Phone number yamunenge muchifona haisi phone yemakhozi, saka nditombopiki makhozi anobva ikoko. Ndiyo yandaifona iyo SIS MELLY ndikatoisa mamessage zvakashaya basi. Panga pane mahanhikiri akawanda ichivi. But either way ndisati ndabata zvangu yakola wanasi, ndandoda kutanga ndakupai feedback yaane zviro. Ndakati ndichanokumbira nhamba dzamuchemberi, nditanga ndataura nawo ndozvodzoka ndokuudzai kuti vabvuma here. Saka ndakataura navo vakati it's okay kuti ndikupei nhamba dzavo, saka ndichakupai mozoisa mugurupu dzemu kwamakaisa mukadzi uyauya. Ndakatomuendesa akatotaura navo akandiudza ake akafona achindiudza
Wakakupa feedback. Akandipa feedback achingoti zvandafona kuya zvandaudzwa chichichichi akafona chitaura. Basa vanoita matarite chaiwo havaiti zvefeki. Saka namba ndondokupai mozodziisa pagurupu ipapo. Namba dzandichaita ndichanyora imi mobva mabayirira mucomment section imomo ndichangoisa post mobva madzikanda mucomment section dzisabve kwandiri nokuti nandina nhamba mangu ndingatozoneswa nevanhu muchinzi ndine nhamba dzevanhu vanorapa indisina kana kuti munhu akazopakazotika zvinoitika mangwana konzi vanhu vasisi melivo vasiri vangu ndatovazivi vanhu vacho vanorapa ivava. Ndokuisirai paWhatsApp ipi iyoyi kana kuti ime yacho nhamba dziri papage penyu. Zvamunoita nhamba ka ibvai matozotaura idzo dzini dzipini apa muchitaura imi taurai ndi dzipini. Alright. Taurai ndibve ndadzipina ipo papa nokuti ina handizodi kuvinetswa kuinbox. Ini ndongotongozikama kuti ndikola vakauya nenhamba vakataura palive. Ibvai matongozitaura tidzinyore. iZimbabwe handiti 00263 00263 774 367 144. mirai 367 144 vanonzani 263 774 367 144. vanonzani mbuya hungwe vanonzi mbuya hungwe vanogara kubudirira ndokwavanogara. Right, iyo namba mapiwa na kola iyo. Namba iyo mapiwa na kola iyo. Namba yamaibvunza kuna kola musuya achitaura nyaya yake namba iyi. Mapiwa iyo yakapinwa hapo. Musazouya ku inbox kwangu WhatsApp mchibvunza kuti kwanzi tipewo namba. Ina handina manamba avanhu norapa. Namba iyo yakatopinwa hapo ukatoimisa hapo. Zvatovharana. Usauye ku inbox chindibvunza kuti ndipewo namba yanoti handina namba. Right, taurai tinzwe ndobva zvadii. Saka tichiuya panyaya yakola aino kuti kune vamwe vari kuti pamwe madrugs pamwe kudhakwa. But what I want to tell you, Sis Melly, is nyaya idzi dziripo zvinhu izvi zvinoitika. Hatirambi kune vamwe vanhu vanoita zvemadrugs. Vanhu chavasingazivi ndechekuti munozviziva here kuti vamwe vana kana kuti vamwe vanhu kutopinda munyaya dzemadrugs kana dzembanje idzodzidzi inyaya dzeuroyi. Vanhu zvimwe zvinhu havazvizivi izvozvo. Munhu anogona kutofuridzirwa mweya iwoyo. Ndine kesi yandinotoziva yandakaona nemaziso angu aya Sis Melly yamai vanga vatambura nemwana angaita madrugs. Zvanetsa pamwana is very bright but akazonobatsirwa nambuya vantu kutaura ivava akazonobatsirwa mwana imukamuona munomuramba nhasi munomuramba Sis Melly life yake yakachinja akabva abva nekumadrugs ikoko mweya waanga angofuridzirwa vanhu vanoita zvisirizvo. At the same time kune vanoroya chaivo like musikana uyo anga achitaura musafunga kuti anopenga. Vamwe vari kuti madrugs anoprofita munhu kuti kumusha kwako iwo kuMozambique makauya nekunyanga ndo zvinoita madrugs here izvozvo. Kune zvimwe zvinhu zvamunoweya kuona kuti zvimwe zvanenge amadrugs kozoita zvimwe zvamunoona kuti idzi dzadzisisiri mbanje idzi kana kuti haasisiri madrugs aya. Munhu anenge ari kutorevesa asi dambudziko rake hazviri kuti harina solution. Dambudziko rake anobatsirika chaizvo asi kungoti rinoda vanozvigona. Dai zvagona nekuti mbuya ivava vanobatsira futi vanhu vakaita seivava vane mashave ekuroyaya even rikaita ridzinza ndo zvavo izvozvozvo hapana chavasingagadziri. Kola hamusima kuadvertisa mbuya venyu here ava here. Handisi kuadvertisa Sis Melly ndo problem ine vanhu vakawanda. Isusu takaziva kunoitwa matara akachena kunoitwa matara anobatsira vanhu. Mudzimu kana ichiuya Sis Melly inouya kuzobatsira vanhu. It's selfish of me kuuya padiaries ndichiona vanhu vakawanda vane maproblems ekuti ndinoziva kuti solution vanoiwana kupi but ndonyarara only in the fact yekuti ndinozonzi ndiri kuadvertisa munhu. Dai mbuya ava varivo vanoda kuita zveadvertisement vaiuyawo kumafacebook yangozara Facebook. Intaneti vanayo chaizvo. Vanayo tablet yekuti inotoenda pafacebook patwitter but havaadvertise nekuti mudzima uadvertise. Ndosaka makandinzwa ndakati regai ndinotaura navo. Handingangovi nenhamba dzavo pano ndisina kutaura navo pamwe mudzimu wavo haupi.
nekuti ndiwo unotaura zvaunoda. Saka ndakati regai ndinotaura nawo ndinokumbira kuti ambuya sezvo ririro basa renyu rekubatsira vanhu. Mbuya avasisi meri munhu akatoenda kuchikoro akaita course yejournalism. Munhu akadzidza uyu. Asi mudzimu wavo vakati ini ndakauya kuzoita basa rangu ndoda kuti uite basa rangu ndosaka vasina kuenderera mberi nebasa ravo. Basa ravo ndiro irori rematare vakasiya zvese izvo zvekuchikoro vaitopfeka gogo vachienda kubasa. But vakasiya nekuti ndo calling yavo ndokwavakadaidzwa. Mudzimu wavo unotaura kuti ndakauya kuzobatsira vanhu nekuti vanhu vane matambudziko akawanda. Saka inini selfish of me sisimeli kuti ndiuye panapo ndonyarara ndichiziva zvangu kuti vanhu maproblems esi mazhinji especially mazhinji anotaurwa panapo zviriko kwazvinogadzirwa. Handiti ndoza makaisa chirongwa chinochi vanhu vanouya panapa vachiti vedu vegana muchiziva vanhu vanobatsira nyaya idzi touya totaura tonzi tiri kuadvertisa vanhu. Saka mangwana tinonyarara kana zvinhu zvacho zvaakudako inyaya yekuti ndiye ndichitobatikana handina chandinobhenefita ini. Dai kuri kunzi ndiri kurapa vanhu vacho zvaenzaiwa pamwe inini ndiri kupewa mari yacho handini ndinoshandira vanhu. Inini kutorwadziwa nekuti vanhu vane maproblems sisimeri. But kana uchiziva kune solution yeproblem yemunhu ndo basa remaplatforms aya. Handiti munouya kuti vanhu vaunze maproblems avo. Vanhu havasi kuunza maproblems avo kuti tinakidzwe nenyaya tione kutendara tione kurara. Vanhu vanouya panapa kuti vatsvage masolution. Saka kana tauya nemasolution vanhu ngasavaunga ngavasauye nekubatwa nemweya. Ndaona madzibaba pavanga vachitaura vachiedza kubatsira ndauye musikana una munhu wangu achitonyora macomments mucomment section kuti hanzi madzibaba vako advertise. Munhu uyu ari kuda solution. Madzibaba vauya nesolution moti hanzi vako advertise. Saka vonyarara here tonyarara totaiwa nekuti tikataura tinozonzi takuadvertise. So semazimbabwenzi ngatiregere kuva nemweya iwoyu kana nepfungwa iyoyo. Handina kana chandiri kumbobhenefita sisimeri ndakukupai nhamba dzambuya. Handina kana chandinotombobhenefita kana 1 ndaigona kungonyarara ini ndobatsirwa zvangu zviri kufamba sane namundiwi uchada kubatsirwawo. Izvozvi musikana uyo akauya pano sisimeri ndakataura naye personally kuinbox ndakandiudza kuti ndadyirwa mari kwakawanda. Umwe ndakatobvisa 700 US chaivo asi hakuna chakabuda. Muri kuona maproblems ane vanhu asi ndichiziva hangu kuti munhu uyu dambudziko rake anogona kuenda pakati ropera asi ndonyarara. Mukandiona ndichiuya panapa dzimwe nguva sisimeli it's not every time it's only now pandakuita more frequent padiaries. Ndine dzimwe nyaya dzandinotouya hangu ndonyarara. Dzimwe nguva mukandiona zvichindipusha kuti ndiuye zviri pandiri zvinenge zvichitondituma kuti batsira munhu batsira munhu batsira munhu. It's not kuti handina zvekuita ndikakudzai kuti inguva ikuno kusisimela I should be sleeping. But zvinenge zvichitonditadzisa kurara zviri pandiri zvinotonditadzisa kurara kuti batsira vanhu ava. Vanhu vane problem batsira munhu uyu. Ndosaka musikana uyu ndakaita shungu dzekuti no ndinotaura naye ndinomudzifeya ndikamuudza kuti kana paita ene problem ndiripo ndiudze kuti ndinenge ndiri kuita problem nahungwe pekuti akaitirwa matare ake akafara musikana uya sisimeri pafona havana kumuona akavangangotaura naye vakati mira ndipinde mudare ndichakufonera ende akaudzwa nemo zvese vakati basa ndichaita. Akataura ke kuti handina remuromo zvandaudzwa akataura zvake. Vane matare chaiwo kwete feki yekunyepera kana yekushopera. Vane matare chaiwo vanhu vepasi chigare vanoita chinyakare chaicho nematare akachena vaiti zvemushonga. Saka kana mukandiona ndichisvika nguva dzinodzi ndakagara zvinenge zvichitonditadzisa kurara. Ndandichida kutorara panga pachiramba kubva koo yangu ndikatoti kubva nezuro ndichitraya rega ndirare but zvinotondirambidza kurara. Ndinenge ndatoona kuti pane problem ndiye ndatoudzwa kunzi batsira munhu ane dambudziko. Saka handisi pano kuzoadvertisa business revanhu handina chandowana ini ndiri kutosacrifice hope dzangu ndingadai ndarara kare but zvinenge zvichitondituma kuti vanhu vane maproblems vanhu ngavabatsire. Saka kana tichiunza manhamba pano vanhu ngavasaiti pfungwa iyo yekuti madzibaba vauya pano vachitaura kuti munhu indogona kubatsira zvonzi vari kuadvertisa. Saka mamuda kuti vanyarare nyaya yenda kuya pano kuti tinyautse nzivi titandari tinakidzwe nefright tione kurara zvakanaka. Aiwa vanhu vane maproblems echokwadi anoda masolution. Saka pakauya vanhu vanokwanisa kubatsira maproblems iwayo ngatidzidze kuva respect nekuti ndo basa ravo ravakatumwa. Saka ndo zvandanichida kutaura hangu kuti musikana uyu dambudziko rake sisimeri rinobatsirika. Saka anogona kunobatsirwa kuti kwambuya hungwe uku. Anogona kuva
ukavafonera anovabata panhamba idzodzodzo ivo ndo vanozoziva zvekuita naye. Ina handingamutauriri kuti ita zvakati sezvandakamuita musikana uya akauya achiti mai vangu vanorova. Handigoni kumutaurira kuti ita zvakati nezvakati nezvakati. Ini changu kungomupa nhamba. Ivo ndo vanozoshanda naye vachimuudza zvekuita vachikomuniketa vachiitirana zvinhu zvavo. Ende ndakamuti uzodzoka nefeedback. Uzodzoka nefeedback. Kuti kwambuya vaya ndakadyirwa mari yangu mahara. Hakuna chakafamba. Because hatina chekuvanza. Ndikuuya pano navo nyaya yekuti ndine confidence navo. Muchembera ari pandiri anovatemba. Anozviziva kuti basa vanoita. Saka kana munhu aine problem zvinotondishaisa hope. Handitorari sisimeli ndakaneta ndaswera ndatotadza kana kuita mamwe mafone calls. Nenyaya ndandakaneta sindatadza kurara nenda uyo. Zvinotondimutsa kuti usarara munhu ane problem yanobatsirwa. Saka ndapota hangu kuti madiaries learn to respect vanhu vanouya panapo vachiedza kuuya nemasolution anobatsira vanhu. Nyaya dzinouya pano hadzisi kuti tinyaudze nzeve kana kuti tinakidzwe nenyaya dzevanhu. Vanhu vanouya pano kuzotsvaga masolution. Saka pakaita munhu ane solution kuproblem yemunhu ngatidzidze kumurespect. Ivo vacho vanenge vachiwanza kutaura kuti maakuadvertise ndo vasingabviri futi kuzomhanya kunotora manhamba vachinofona. Handi comment section munongoiziva here kuti nzara zvainoda. Chechipiri chanda ndichida kutaura sisimeli. Munoona nyaya idzi muchiri kurememba ndichiuya pano ndikambotaura vamwe vanhu vakapopota ndichikuudzai kuti imi manzwa sisa vachiti ndinoroya asi kuchechi ndinoindi bhaibheri ndinotoverenga ndinoparidzira vanhu. Mavanzwa vachitaura vanhu chavasingazivi ndechekuti kana Satani kudenga kwamusati makamboenda itovepo anotoziva kuti kwakadii. Bhaibheri riyariziva from Genesis to Revelations musamangoti harizivi. Ndosaka maprofita enhema kana mapasta enhema vanokukoterai bhaibheri riya nemavhesi. Nyaya ndiri kuedza kuunza pano ndeyekuti vanhu kana tichinamata ngatidzidzei kunamata Mwari mumweya nemuzvokwadi. Anga asingapengi musikana waye ndakabhoya pano ndikazvitaura ndikaita kunga ndinopenga kuti varoyi vakawanda vaakuwanda nemachechi. Vakawandisa vanhu vanoroya sisimeli vakamira pavanorira nendimi. Vanoparidza vanoda Mwari asi neyekuti uroyi ishari. Kana iye ari risina kubata handiti manzwa time yakatitaura chiti inini zvinhu zvandichazvidi. Itime yaanenge ari nomau iyoyo asi shavi racho rikabata sisimeli. Munonyepa ino. Zvese zviya zvekuti angachitotaura shuwa paya paanga achitaura kuti izvozvi ndinoregreta kuti asi vana vangu varume vangu vese vakafa. Asi patime yaanenge achitozviita anga achitorevesa paya achiti panguva yedu ndichitozviita zvinenge zvichitondinakidza nekuti ishavi rinenge richishanda. Ndo paya pachinzi mashavi anenge aya akadai anoda kudzingwa pamunhu asi ane nzira yawo yaanofambiswa nawo. Akabatsirwa munhu uyu shaviri rikatoenda anotoita maoko akatoenda kuchecha kana mata Mwari zvakanaka. Asi eziti zinawo nekuti zviri muropa ndezvedzinza zvinogadziriswa kudzinza. Saka kune vanodhira nazvo izvozvi kusvika zvaenda zvikangogadziriswa izvozvi munotoona munhu aita nomao. Saka vanhu vakadai vanzwisisei vamwe vanhu vanoroya. It's not kuti every time paari anenge achingofunga kuroya. Zvinongouya kana shavi racho rabata. Saka shaviro ndo rinenge richida kudzingwa kutandwa pamunhu kuti munhu asarari yaari nomao. Saka ino kuti vamwe variko vamwe vakawanda imo mudhayaris imomo vanawo mashavi iwo aya atanga tichataura vamwe vanga vachitogona pano hatigoni kuvataura variko vakawanda sisimeli vanhu vane mashavi aya. Vamwe ekupihwa vamwe vakapihwa evabereki vamwe vakatonotsvaga vega zvanga zvichitaurwa namadzibaba vaya. Variko vanhu vakawanda nezvinhu izvi asi vamwe vacho havachazvida asi havazivi kuti vodii nazvo. Kurudziro yandinoda kuvapa ndeyekuti zvinhu izvi zvinopera. Ngavasaluze hope. Zvinhu izvi zvinopera zvinogadziriswa. Hakuna chisingagadziriswi kana ngozi chaichaiyo munhu akauraya munhu inoripwa 1 ikapera. Hakuna dambudziko risingaperi. Saka ndoda kukurudzira madhayaris ari pano kuti aino kuti makawanda mune maproblems akaita seaya
asazvireve kuti your situation is hopeless, hazvireve kuti haubatsiriki, hazvireve kuti just because wakadya vanhu 15 kana 50 there is no hope for you. Hakuna zvinhu zvakadaro. Mwari variko, Mwari vanoregerera zvinhu izvi zvigadziriswa zvichipera ukatonamata Mwari mumweya nemuzvokwadi. Saka ndokurudzira madhiaries vane situation yakadai kuti don't lose hope. Zvinhu izvi zvinogadzirisa as long as wazvipira kuti hauchazvidi, zvinogadzirisika zvichipera ukatosara ukatanga upenyu hutsva. Saka ndozvandandichida kungotaura Sis Melly. Tinotenda, thank you very much nekupa nhamba vatoitora izvo mbiya vanenge vari busy paweekend chaiko. To thank you necontribution yenyu, mari vakuitire zvakanaka vakoma. Thank you, mungade makarara but muri pano. Thank you very much. It's okay, Sis Melly. All right, sharp. Okay guys, vamwe vari kufona handichatori macalls. I'm no longer taking the calls. Time yedu yafamba. I'm no longer taking the calls. Time yedu yafamba for the diaries. Guys, I don't know. The ball is now in your court. And this could ziva kuti muchaitonga sei kuti nyaya ndeyekunyepa, nyaya ndeichokwadi handiziva. I'll try by all means kuti ndibate tione kuti maybe yakataura nevafundisi vanomupawo advice timboona kuti vanoti kudii. Handimaona totangira ipapo because so far ina handichaziviwo kuti ndizvokunyepa here kana kuti zvichokwadi zviri kuitika hatizivi. But ameno kasi nyaya yekunyepa munhu anga yapana kuti nditorei kana mapicture angu nemavhidhiyo mukande maona nchipuwa go ahead ini. Handiti ameno handichazivi. Ashandoza chekuti uroi huri kwangu, vanhu vanoroya variko ndochokwadi. I just hope kuti pane vamwe vachazouyawo vachizotipawo nyaya dzakadai. But ndinachikukumbira mumwe kuti madhiaries ngatirege kunyanya kujaja. Muna zvinoitika nezvekuti munhu kana ari guest patopedza live anodzokera kumacomments kutarisa macomments. Tikanyanya kujaja tiri kuvhara vamwe vanhu vanenge vakaremera vachida kutaura nyaya dzavo. Haachakwanisi kuya achitaura. Handiti comment section aiwa ini nangu ndinofa ngobvisa macomments next time because comment section inozonyora zvinhu zvokuti ndinozodhukawo kuseka ndiri munhuka plus ndiri munhu anogara achizvifarira achisekake. Saka ndikaona mamacomments yanyogwa paya yaita kuti mbavhu dzangu dziri kugwadza idzi guys. Idzi mbavhu dzangu dziri kugwadza necomment yanyogwa. Comment yanyogwa munhu asati atombotaura kuti kwai we connect comment yakatokandwa kudhara. Saka ndapota kuzama kuvhara kuti ndiseke ndakatasa pasi ndidii ndapasana ndakuzodhukawo kuseka. Handimazviona but ndichindova ngobvisa macomments ndini kudisaone comment section because ndinoti munhu wokuseka ndopesera ndaseka. Asi ngatite kuti tisanyanya kujaja vanhu zvokudaro kuitira kuti vamwe vaya vakaona umwewo kuti hatisi kuve too judgmental vane nyaya dzavo dziri kuvanetsawo dzakavaremera vaya vanogona kubuda pachena vachibudawo kuti nyangwe neniwo ndiri musemupredicament nemunhu uyu obva ataura handimaona nyaya yake. Hanimazvona. So ndagwadziwa mbabvu guys nekuseka. Ndagwadziwa mbabvu nekuseka. Ndagwadziwa handimaona. Ndagwadziwa mbabvu because ndanagara toona comment. Ndaiona comment ndikada kuzama kuti kunge ndisina kuiona. Handimaona. Saka ndiri busy kuda kuiginawa comment yana ndaona yaka. Ndobva uya musikana ndobva atsinidzira kuti iwe ndabva ndati kuseka kuti ko yaipi futi yakuitika apa. Handimaona. So guys, anyway, let's just hope kuti mwanenga nenyaya dzakadaro do not be discouraged nema-comments. Comment section munongoiziva vane nyaya dzavo dzanonga ndataura. Musadiscourage nema-comments. Ingoya mutaure ende kazhinji kana wauya usatasa comment section. Usatombotasa comment section. Sematukirwa tinonge twawo isusu nemabhooster anenge achiti ataka makawadzi aya. Handika iwe unongoya utaura nyaya yako ingoiginowa. Wongorega kutedzera nema-comments. Unongotaura nyaya yako wanda kubatsira vachakubatsira. Zveve vanotaura manegative wongosiyawo. Handika saka wozani naso. Toda kuti zinzwe. So pane mumwe mukadzi akachongwa kunge auya nelive yake anzi ndinyaya yemapostori. Uya nayo kuinbox, uya nayo kuwhatsapp. Pane mumwe mukadzi akafa kunge auya palive yake nhasi. But ndaona kuti handizozvikwanisi guys. Handika saka mukadzi uya akumbira kuti mangwana right anokumbira kuti aitigwe live. Mukadzi uya akauya pano guys nenyaya yake achiti mwana wangu aridana nemurume wangu. Mwana wake chai. Adani mukamubvarura mucomment section mimi mukamubvarura mukati hazviitire zvokunyepa mukadzi uya insecure and what akaita shungu akanoretrieve maaudio guys kunezi kuEconet akauya nemaaudio akanditi maaudio ose mvu akati I want this story to go back. Andika I want this story to go back. Yes, Sabina ndeipi yako. I love you too Sabina. Zvikanzi I want this story to go back because ndakatukwa nemadiaries vachiti ndikunyepa I'm insecure nemwana wangu handidi mwana wangu because ndauya neevidence yandapiwa ndinayo maaudio nditori nawo. Saka
akakumbira live ndamuti tozoona mangwana acho saka handizoti mangwana ndichaona nguva here asikana iweekend inoida mboti ndimbozororawo ndakadaro Sabina ndanichitombokufunga masikati weSabina ndichitombokufunga usaenda mira saka chi amene ndichaona mangwana kuti ndogona kuwana nguva here kuti aiwa nhasi hazvichaiti chero iye kwaari arari hazvichatoiti timumutse. Let's try to see kuti mangwana togona kuwana time here chero masikati chero nguvai handimaona exactly yemurume wekumaini. Thank you exactly good memory womurume wekumaini. And Sabina's blocked by Queen. Kwa Queen tose takablockwa kwa Queen uko. Hai wow. Takablockwa tose kwa Queen. Saka regaiti mirema ngwana tonoti tichawana here nguva yekuti chi anzi come back tomorrow. I'll see Otilia maybe ndikasara ndiri ndega sezvinambodzwa timu rangu revana richiti rinoda kuenda kumo. Ndakasara ndiri ndega baba obviously vanotobuda mangwana weekend vanotobuda maybe matotoroka. Ndikasara ndiri one toita. Kone ndichite tinoita. Toita live yacho. Tovadedza. Toplay ama audios ndapiwa zvese toita right. Then the other thing Sabina chana chikutsvagira ndechekudai so Sabina please Sabina tikukumbirawo ka session kwaiko zvino hatina mari yekubhadhara Sabina hatina tida kutaura tangu chokwadi hatina mari tikukumbirawo session please yekuti maybe kana kwauya kana ka 2 kana ka 3 per week utitisewo manhikikiri maanzi gym especially gym inongotangira pa 40 years zvichikwira. Gym ndiye vanhu vane 40 years zvichikwira like uchingo uri kwauri vanhu uri pa live vanhu vachiteedzera tichiita ma aerobics and what not ukati ma sit ups 30 minutes is just fine, especially 40 years and above ndo vatiri kuda because nyaya yekunzi machembere toda kutaza kuti machembere tiri fit kudarika vana vadiki. Saka iwo wakaita personal training tozviziva chaizvo handina doubt because macertificates ako wakambonitaridza unawo handitoona. Saka tikaitawo munhu anongouya tokuzati ma 40 years nhasi tokuziva kuti maybe Monday, Wednesday neFriday handika Sabina unouya nguva dzakati handitika tichiita iwo maexercise tiri kwatinenge tiri takati ma 40 years and above chete ungati basa chete kaita 5 kana 10 chandoziva vanhu vanoita vari kudzimba dzavo chete kungoti tive fit hanzi why 40 years because isusu ma 40 years tinogara chitukwa kunzi machembere imi muri vechidiki ma 30 handiti muri vechidiki nema 20 tikureva isusu hedu ma 40 dzine chizochembere zacho dzine chizichemberedzi handimaona. Saka akauyawo ikangoita session yemachembere tiri kwatei tiri 30 minutes chete unenge watibatsira isu ma 40 handitiwaona unenge watibatsira tikutoda inspiration. We want that inspiration tikutoida. Saka Sabina please tiwanirewo slot please help us to find a slot please if possible tiwane kujima tiri kudzimba tichione wori life ako tichiteedzera tiri kudzimba tingoda kuti muviri uite fit necovid idzi vanhu vakafuta malockdown aya vanhu vakafuta vanhu vakagara vanhu covid dzakangasa vanhu. Saka we need our summer bodies back. So please hanzi akadzoka here Sabina ndo mafanisi asokutara serious yakadzoka kumakuva kudhara handimaona. Hanzi you can do that life everywhere I can join. Yes hanzi tukumada ma exercise. Yes handimaona tukutomada we want those my exercises. So tikangoita takati 10 vanhu vachajoina vakawanda vanotojoina tongoita madays nekuti mafuta chingo nemataxi tiri kudzimba tichingoteedzerawo tichingoitawo tikanzi masitups toita tikanzi daiso tiri kwatinenge tiri something interesting you know tongozvidawo. Saka consider chimbozviconsider Sabina kuzotipa feedback kuti totangawo here zviri kuita rini toronga then titange kuita handitika right. So guys morara zvakanaka. God bless you. Ndiana kutinamatira nhasi the personal trainer Sabina I saw your certificates and udziwi the personal trainer I saw your certificates nema song kudai ma days ataiwirana tichera ku WhatsApp Sabina akanditaridza maningikiri ma certificates ake antorine dutu kudai mamwe aminoti ndechichi hobobo ndakato I saw them nema song andiudzigwi ndakamaona hapana pandingambomukudza ndege yemashanga handingambomukudzi ndege yemashanga ndakamaona I saw them ndaitombomuzvidhauta paitaura kuti personal trainer ndaitombozvidhauta chiti personal trainer kuita sei panda paakazondedza macertificates ake ndipo pandakabhelieve handingozati aive bouncer Sabina inonga varume achikandira kukudhara handimazviona
ainonga vanhu vachikaenda kumabhawa ako aishanda kumabhawa ako aimira kumukova wemabhawa achinonga zvidhakwa achikandira kwa zvinenge zvanetsa mabhawa anga ari bounce hautogwi kana usina macertificates kunana uk yuko andimazviona hautogwi right mukoma Gordon tokumbura kuti mutinamatirewo mukoma Gordon uyai tikuedhei panapa mutinamatirewo tinde kunovata mukoma Gordon uyai tikunamatire hands personal training yemachembera in exactly because machembera atijajani techingo exercise tose atipara zvokujajana zvokuita judgment hands already she died kuri kona mai doidoya and someone is already questioning diaries stop ndozvavanoita one aiwa my doidoi ndozvavanoita but inini handingambotara zvinhu zvokunyepa I saw what I saw and it's true tiri kukumbira vanonamata mukoma Gordon vari kupitiwa aid apa vauye kuzonamata uyai munamate guys kana kuti mukarega kuti muye kuzotonamatira panapa tononamata toga kudzimba dzedu hanzi jakupai nice movie to watch good undipe ana uye naro WhatsApp uya naro tione wogara imovie night mangwana nai imovie night kamangwana andiseli nayo yamtipa ukamunamato tapi manyonda uya zvounamate shamwari chia begi vatiza Veronica Mwale uri sei chia begi vatiza guys hapana ndatipo here munamato kana pasina alright guys mwene umwe chanonamata ake ega mofamba zviripo guys marira bo andikatobatsana mangwana ciao